tine muenzi wedu mukuru, mudhara wedu, munhu one akati kureva kuti zvimwe zvese izvi ndezvepano pasi bhesti yatononokerwa yakutopona. Hallelujah, amen. Amen.
right. Hanzi ndinouya noupenyu hwangu kunyange zvakaoma sei, kunyange zvakanaka sei, kunyange ndisina chinhu ndinouya noupenyu hwangu. Mari zvese ndinazvo, zvese zvazvina basa. Chandinouya nacho kwamuri upenyu hwangu, vabati veJehovha. Maswera sei guys, mamuka sei manheru, sadi monani kumativi nenyika guys, nchiti maswera sei ko muri sei guys. Maswera sei guys, itai muchidedza vamwe venyu guys, moita muchidedza mashamwari enyu, moita muchidedzawo share live guys, muchinzwa nyaya iri pano. Inda ndototi tine nyaya yedu 1. Zvino vamwe vatobva vauya vakati nesu tinoda kutopindawo palive. Haminoti tichashikwanisa here kuti ite nyaya 2. I don't know, but tinongoti as the spirit leads, anditika as the spirit leads, anditi pasi paku hapasi kuitwa magemu, hapasi kuitwa chii, vanhu vanenge vachitaura zviri pamwoyo pavo. So sometimes kuvavharira panze, we don't know kuti mangwana rinofuma rakaita sei. Regai tingopa a moment of silence kuno umwe wedu Bongi Nyuke, bongai Nyuke. Mamuchimuziva tese guys, musikana watakaendesa kumusha wokuenda kumusha achipinzwa mumotikari yamukoma moboys naLorraine Mukundu achidzokera kuZimbabwe. Musikana airwara nekenza, mukadzi airwara nekenza, akamboya akataura nyaya yake yairwadza pana pastereki. Ndoda ngokuannounce kuti mufunge azotisiya, atisiya kwa kunoedza kumatutu. Time yatatiri palive panapa ndipo papinda zvapo message yacho, handi kuti Bonga kusisina atisiya. So tinoda kungotendawo nguva yatakaziva Bongi kufamba kwatakaita naye. I've seen a lot of people ku different platforms tried before even she came here kuti azotsvaga rubatsiro. She had been to so many platforms. Munhu aingoenda kumaplatform akasiyana siyana handiti. So munhu anozikanwa nevanhu vakati one day. So atisisina yeBongi ashaika, anzi anovigwa mangwana kuseni, ashaika cancer. Unfortunately, I didn't know that also kuti hanzi anga ine sugar diabetes. So she had so many underlying issues zaanga anadzo zvokuti I think the system yanga yave weak, yakatadza even kufight hanzi ma stem cells anga achitengerwa and what not zvanganga zvaramba, right. And also tinoda kutsenda one of the diaries anditika patakaenda naye pakaenda kuZimbabwe paya akasvika kuZimbabwe tamaendesa kumba akaenda kuchipatara anditika madiaries we forked out money tikabhadhara ati kuhospital kurudiwa mari aiswa kuGeneral Hospital ikuGweru tikabhadhara mari straight to the hospital kuti akwanise kurapiwa anditika chipatara chikapesera chati aiwa izvi handizivi kuti chipatara chakataura kuti kudii. Akazongobuda kuchipatara kuya, abuda kuchipatara akangaenda kumba, vamwe vaimuchekawo vakawanda vakasiyana siyana vekune dzimwe nzvimbo nevepano, vamwe vachimutumirawo mari yekuti akwanise kudii kuzvibatsira. Zvamunongoziva situation yekuZimbabwe plus kudzimba kwatinokurira kunenge kwakasiyana siyana handiti, masituations eko anenge akasiyana siyana handitika. Saka zvazodaro Bongi ndobva paita mwana mumwe mudiaries ari pano handitika by the name of Angela handiti. Saka Angela adaro akauya kwandiri akati Smeli Bongi ndaona kuti tabatsira aenda kumba and what not, but ndambosika second opinion kune mamwe ma specialist akati auye. Saka ndafunga kuti ndimeendese kwa ambonobatsirwa. Atikati hapana chakaipa nditi kwese kubatsira. Akati zvakare ndachida kukumbira kuita GoFundMe yekuti tikwanise kubatsira Bongi. Ndikati aiwa still hapana chakaipa, ita GoFundMe anonzwa kuda mweya waMwari uchimupusha anongoisa sendira anaro kana 5 cents anaro muGoFundMe. So vanhu vanga vachiisawo mari muGoFundMe yanga yavhurwa nemwana uyu handimaona. So zvadaro vanotsvaga second opinion. Dr. uyaya achibva ataurawo kuti ndinokwanisa kudi cancer ichiri panzvimbo imwe chete kumasuro kwangave neburi ranga ravhurika handiti. Zvikanzi cancer ichiri panzvimbo imwe chete saka ndinokwanisa kuita chemotherapy handiti. Ndakaita sokuti kona nei naye ipapo ndikati shamwari unopedzisa munhu. Dr. kuSouth Africa anga ataura kuti hapasisina vekuZimbabwe kuhospital kuGweru Hospital same wako akuti anoita chemotherapy pastage yasituation yakadai cancer iyi stage 4 but zvisinei ini handisi kukuvharira kuti udi uiti ubatsire Bongi, support you all the way, let's do it, go for it. So mwana yakaita maefforts aiitawo vakati doctor yakati ngauye kwaHarare and akaiswa kwaHarare. She looked for accommodation pakaitawo one of the ladies akaoffer kuti mai vangu vanogara vega saka I can talk to my mom kuti aende nogara mumba kwedu. Mwana yakatanga mai vake vakabvuma. Bongi akaendeswa kwa mai vaya akanogara kuMaubra, so something like that. Anogara iko kuya ndobva aita sei ndobva achinda kwa doctor kuya achinda kwa doctor. Saka doctor yakazosvika pakuti ari kuda $11,000.
$11,000 US. So kuti atake kuti aite iyo chemotherapy nemaredio, anzi maredio what radiation ameno ikoko medical terms avanenge vachishandisa handiti. Saka mwana yakadzoka futi akati simeni ndo zvaitika, tikati ko GoFundMe zvikufamba sei, akati GoFundMe mari shoma, right? People tikangotaurawo vanhu vakatanga kuisaisa mariwo muGoFundMe miyamiya. Doctor akati handisi kuita chemotherapy pasina half of the price, handitika half, that was 5,000 something yaidiwa, handitika. So akazama mwana akazama but haina kuzosvika pa5,000. So ariko kuharare kudaro the situation deteriorated zvokuti mai vakanga vachigara naye vaya vakanga vaofa vaya mutorwa. Kune vanhu vakane moyo wakanaka kunzo, guys. There are people with beautiful hearts out there but singavazivi zvedu. Mai vaya vakangotora mutorwa ari kurwara asingagoni kana kuita chinhu ega, vakamualawa mumba mavo mufunge. Ndo zvinonzi rudo rwaMwari izvozvo, handiti maona. Situation mai vaya semunhu mukuruwo, murume wavo akashaika, yes Bridget akashaika, akanga ashaikawo necancer kunzo kwandakaita. So vakamuaccepta, vazoonawo semunhu mukuru. Situation no deteriorated every time. Mai vaya I think vakazita kakuvhundukawo, plus vane vana vavo vari kunana diaspora woko, vakazati mama uyu munhu mutorwa atimuzivi, imimi panapa muri muwanikwawo. Pakazoitika chinoitika mangwana zvinogona kunetsai. Hani muri kuona kuti mari haisati yavepo kuti aitwe inonzi iyo chemotherapy yacho haisati yavepo. Hani mwana adi kumboti afanodzokera kupi, nokuti achagara panapa kana gore rese, handiti adi kuti achimbodzokera kumba, then kana mari yazoungana achingouya achizoenda kupi kunoitwa masessions ake aya, handimaona. So mai vaya ndobva vatyawo nesession yavanga vaona, handitika ndobva vataura naangel yavo yakuti ngambodzokera kumba. Amai vaya ndifana vatona session yanga yatoipa, ndobva vatakura vanga nemota yavo vakatakura bongi vakanomsiyawo kupi kumba kwavo. That was last week I think, handitika vamisawo kumba kwekwe kudarowo, handiti Angel we kept talking tichingotaura, ndikoti manje poitwa sei zvo tikanzi simelancha nokuti ukuku GoFundMe yakazinga ita mari yacho kuma anzi ati mariko GoFundMe yacho yakirita naye, saka ndiani access yekuona zvemuGoFundMe nangu ndasingazivi, but I think yangaita $800 or $700 somewhere there, kana $500 rameno sabo ipapa. Antimona kusvikira zodi mwana aitenga mabhegi ekuti akwanise kuitira tsvina yaya mabhegi, nokuti munhu angasingakwanisi kuti afambe oga. Situation yanga isina kumira zvakanaka, yanga isina kumira zvakanaka situation. Saka vaitenga mabhegi, aingotora pamari yapaGoFundMe achitumira kuti vatenge mabhegi aya, vatengewo stem cells anga aindojisa kwaari, mamorphine aya anonzi anopiwa vanhu vane ningirikiri vane cancer, anga kunwa 4 per day because 1-2 zvanga zvisingasaiti, handiti maona zvanga zvisingasaiti. Saka anga kunwa 4 pazuva, handimaona, but still ndofunga zvanga zvakona Mwariwo vanenge vane nguva yavo, vane marongero avo. Saka kuzosvika kusera nezuro Angel achiti akamufonera akati Angel ndikushuwawo zvinonaka, handitika Angel akati vamutengere chicken in, akatumira $10 akati mutengere chicken in, akatengerwa chicken in ya kusora zuro apa atengerwa chicken in, akadlawo chicken in ya. Munhu chero dzimongo angatoza kana kusumudza foni yake kuti ataure nefoni zvokuti anga arwadziwa. Nezuro ndo panonzi akazofona achichema, haana kana kumbodi, aingochema kusvikira azongonyarara. Kunyarara kwake ndo kuenda kwake, handiti maona. Saka ndo mashakira aita mumwe wedu wataitamba nayewo pano, mumwe wedu wataiseka naye. So we just say as diaries, may your soul rest in peace. Handiti Mwari vafambe newe zvakanaka, watungamira, wapedza rwendo rwako, isu tichatevera. Ndipo paya pandinozotaura kuti kudadirana nekutukana kupedza nguva kune chinhu chimwe chete chinotisanganisa. Chinhu chatisanganisa tese, whether une mazimari ako, whether una mari yako, whether uri changwiti chekutuka hausi changwiti chekutuka, whether une mamanchoni ako, une mazimota ako, chinhu chimwe chete chatisanganisa ichocho. You can never escape that, you can never run away that. Tichange tazongofanana zuva racho rekupedzisira, chinhu chinonzi rufu. Uye apedza rwendo rwake atungamira, zvasarire ini newe. Handiziviwo kuti hwamanda yedu yetsuri inorira zvarini. Tinongoti kumhuri yekwanyuke nyaradzwai panguva ino yamuri Mwari vaita kuda kwavo, regai azorore bongi, anganya kurwadziwa. Sometimes pane pekuti munonyatsoona kuti regai titi munhu azorora anga arwadziwa. Ndiyo one of the case yanotaura kuti anga arwadziwa, regai zvake azorore, because at least right now she doesn't have any pain anymore. Hasisina marwadzo, hasisina chi. Handitika mweya wake uya wakunotambirwa nevanotambira kwavo notambira. So mazviona zvakakosha important kune vamwe vakanga vachituka bongi achiri mupenyu. I still remember pakambotukwa auya kuHaiti diaries, she just had an operation, akauya kuti
haiti akapfeka tracksuit ende Facebook yakaita mudhumo, Facebook yakaita mawaves ekuti mamuona here anga akapfeka tracksuit kuhaiti, but she had explained to me kuti Simeli can I come ndakapfeka hangu tracksuit because ndine operation nyoro andikwanise kuti ndipfeke zvinhu zvakashama. Ndikamuti no it's fine, handiri kuda kuona vamwe just come vanhu vakaseka vanhu vakadii vakadambuka ndisingazoziva hangu kuti panguva yakafanana neiyi vanhu vaya vakanga vaseka paya munozotiwo kudii pamakazoziva kuti yanga iri operation yakati rapfeke tracksuit yaiya tinotiwo kudii nhasi maona kuti zvakangonaka patinenge titsiurana tinenge tisingatukani kana kuwanzirana handitika but life is too short. Ramangwana harizikani redu rakoneni nani neumwe hazvizikani kuti takamira papi. Let's just love one another tichionana kudai chero tikasaita mafriends chero tikasadanana, let's try to maintain that peace amongst us because zvokwadi wamanda ichatiririra ende ichatiririra tiri pasina kumira zvakanaka pekuti even mweya wako waenda sewavo watungamira kudai unonoshayiwa zororo, haunowani zororo manje wakamirirwa kuti utongwe kana kudenga racho ririko wakamirirwa kuti unotongwa kumusoro kukoko handiti mazviona. So by the way kana nchiti mamorphine 4 you can imagine the pain andiri kutaura pano kuti yanga iri pain 4 mamorphine munhu ekuti ukanwa iwe uri nomauka anogona kunoka down kana for 2 days 3 days wakarara handi ndo mapain 4 mamorphine aimwa pazuva kutry kureduce that pain iyo iya handimaona. Saka by the way vatuki I hope mazvinamatirawo mukakumbira Mwari regerero vese vakanga vachituka bongi uyu panguva iya mufunge denga harikangani chinokanganwa vanhu vanogona kukanganwa asi denga harikangani iyo inguva yekuti ungozvinamatira kuti Mwari neniwo ndakaseka ipo paya mufunge ndaisaziva Mwari chingondiregerera it's never too late handitika it's never too late. Musarambe makabatirira pazvinhu zvekumasure kumbira regerero uite move on handitika. So guys anyway haisiriyo nyaya ndanga ndauya nayo zvikurukuru nyaya ndauya nayo ndinadzo nyaya dzandauya nadzo nhasi. Saka maona ipapa pa 500 handiri kutaura kuti backup 800 takabuda mugofundme Angel uyu azofona makusena kasi Simeli. Saka ndo zvaitika ndikati right apana man because mai vavo vanga vachiti havana pekutangira havana chinhu vanga mai vanorwarawo vasingagoni kana kutonyatsodzifambira handiti maona vanga vasitorana pekutangira ndikati mari yegofundme yayabongi Angel now you can use that money kuti vachiita funeral handitiona. Anyway apana funeral kumamisha inomboitwa zvotanisha 2 days atochengeta akasheka nezuro mangwana antovigwa handiona. Saka chitenga straight kunyaradzo coffin zvese everything handika chingobhadhara kunyaradzo and then vongonodeliver. So the last time that I spoke to her pafoni angatobva kutenga coffin rachona Angel angateta zvese atotenga zvese zvemaanzi embalment zvokuti vanonokwanisa kuti abayiwe jekiseni kuti avate usiku wanhasi ozofuma chichengetwa mangwana. Saka she had done all that. Hama dzimwe dzanga dzaenda dzinotsvaga macoffin $50 tikati aiwa chimirai makadaro coffin zvese everything is sorted imi chingovigai munhu zvese zviri kuya. Saka Davs yanga tapesera nyaradzo iri murodhi ichitoenda ikoko kwanabongi kuno tisingaziti vamutora unzo kana imangwana here kana kuti vanongomubaya mainjection vomudress up in hatisi kuzoziva tichazonzwa hedu kana after the burial kuti zvafamba sei but everything has been taken care of. Andika pano padiaris anditika Angel pandewe pano padiaris everything has been taken care of. Coffin rake riripo zvese funeral yake iri kuitwa nenyaradzo zvese anditika akafamba nevamwe svika pakupedzisira anditi. Saka zvese zviri kuitwa mangwana anenge achengetwa musikana anditika. So tinoda kutenda vedu imbondipiraiwo mwana uyu malove nemalikes and I know kuti love nemalikes haribhadhari rent, love nemalikes haritengi magetsi, love nemalikes haribhadhari petrol but kungo kushowa love and appreciation vedu wendisirewo malove nemalikes for mwana ushu because akabata basa ari under madiaries ari under Simeli kudaro auya kwandira chidi achitenderera chidi ini hangu pari ndiri kungotarisa zvakanaka zvaakaita panguva enja ndimuzive I don't know her, I don't talk to her that much. Nyaya dzangu naye dzaingondisanganisa dzanga dziri nyaya dzekuti bongi uyu obatsirwa sei antika deitawana vanhu anzi ndikuti musha kwavo kwachiundura ndokwakuri kumusha kwavo kwachiundura ndokwakuri kumusha kwavo. Saka tichine vanhu vakanaka we still have got good people out there. Tinaye ari panapa musikana iye anonzi Angie, she's quite a good girl handitika. Mwari vamuitire zvakanaka, Mwari vakumropafadze, Mwari vakupawo makore akwande kurarama. Zvawakaita zvese izvi uri anta isusuka usarambe uchitira isusu usaitire uyu ega uitirewo nevamwe vanhu vachasangana navo mangwana handimaona ndozvo zvatinenge tichikurudzira kuti ngazviitwe. Saka nditi munoona pada umwe musi maona ti Angel uyu hamumuzivi mese guys mosangana naye mongoonesa komenda yake motanga kumubvarura mangwana anenge achizokubatsira munhu ari kutuka zvanoganishira kuti munhu unotuka ye sometimes ndiye munhu anokubatsira handimaona. So the most of you guys don't know her handika but I know her, maadmins angu know her because we talk to her nevari kugroup rewhatsapp rema UK diaries
vanomuziva. Handiti just if you ende kuuk takatomupinza manje I think tikusabvunda kuti iwe imbopinda mugrupu revamwe unongoda kungoita zvako uchiuya kuseri kwandiri imboenda kugrupu revamwe unotaurawo nevamwe uchinzwawo maideas evamwe ndobva ndamupinza kugrupu rewhatsapp iroro. So vanhu vakawanda vangasingamuzivi mangwana munhu unoita chikorobo iyeye ndiye munhu anokwanza kukavatya kuriyambutsa. Handitika kukavatya kuriyambutsa. Saka honai zvaitwa nemwana uyu ari anda isusu zvese. Handitika saka still tinongomutenda. Handi nevese mamaplatform vese vane mamagrupu nemamapage vakaisawo ruoko pana Bongiwe chero zvaramba zvazvo, but we say Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari wakuropafadzei, we truly appreciate you tichane pamwe chete as Zimbabweans. Handiti hamuna kutarisa kuti hanzi nokuti akamboenda kwaSisimeli akazodai people they still continued to help here. And because it was not about Sisimeli, it was not about Platform Diaries, it was about helping somebody. Handika so I do appreciate you all guys vakatambanza maoko vanchiti Mwari God bless you from the bottom of our heart. Mwari vakuitirei zvakanaka. Angela, you are such an angel zveshuwa. God bless you. Right. Zvichireva kuti atungamira mwana uyu kwasara iwe usakanganwe kuti muri kuona kuti paita dambudziko panga pane lake rekuti panga pane diaspora pane insurance yanga iri inonzi mari yanga iripo yeGoFundMe yaita kuti mwana uyu avigwe. Dei panga pasina raitina kuti enda dzoka pano kudhara ndati madzimai Bongi munomuziva vabereki Bongi muri kumuziva. Handika mari ngatite ikonde munhu avigwa hakuna kofini kumusha uko ndo zvanga zviri kuzoitika izvozvo. Andimaona ndo zvanga zviri kutozoitika zvechokwadi andimaona, but says zvinei mari yeGoFundMe yanga isati yashandiswa because pakati ndakati Bongi I still say stand with what I told you pakutanga. Chemotherapy it's a no pastor paave apa it's a no. Let's check what iona one doctor kuti ndinoita two madoctors akaramba kati hapasisina shamwari saka let's go with the majority vote andimaona. So mari yanga iripo so zvasarira ini newe zvopandodzoka manje ndichitaura kuti vedu weka kune vediaspora funeral policies funeral services avo vanokupai cashback. Gara wakatenga guva rako, gara wakatenga paunoradzika dzikwa as little as 100 rand, as little as 200 rand you can fix your funeral uchiri mupenyu. And kana kune chinhu chisingambonyadzisi kutenga kana kuti chinotodadisa kutenga iko zvinezvi irufu rwako nokuti one way or the other izvi hazvitiziki ndakuudzai tichangosangana chete parufu musi wekufa. Saka munhu wese anofa rega kuwanikwa uchingoitirwa konde tikuzvitaura siku nesikati ndakuti kunge ndichatobuda masiriri nekutaura nyaya yekuti joinai mafuneral policies. Saka iwe uri mupenyu zvikurukuru vari muno muSA nokuti vari kudiaspora vazhinji vanongovigwa ikoko handiti vanenge vakutoita life dzeikoko handitika asi vari muno muSA muvabereki vari kumba vanenge vachiti kuti ovigwa muSouth Africa apa panogona kungoya tingoda vana vevamwe vachiuya one bhodhi ngaiuye kuno. Make sure wajoina funeral policy yako variko vediaspora insurance services handitika vanokuita as little as 100 rand you join their funeral vanokuita ava vanokupa cashback. Kana kanzi kwaitika nhamo nhasi vanongochingobhadhara kwaitika nhamo nhasi vanokupa mari yako handitika 5000 handika iwe wotenga kofini revanhu vanenge vajoinisa kana kudi moendera mberi nekuviga hauchauyi kana yazoshotawo unozoishtora kuti vedoweka yandishotera asi ndakabata pakati handitiwaona. Saka nhamba dzavo dziri kumusoro uko handitiwaona nhambo dziri kumusoro uko pane yati hanzi diaspora is very good handitimazviona isi vari kuno zvino kuAfrica zvakatosiyana handitimaona. Saka please chiitai kuti muinde kunojoina vari kumusoro uko nhamba dzavo vabatei paWhatsApp vabatei paningikiri pafoni movafonera ndoda kujoina maservices enyu akamira sei handika monzwa maservices avo kana uchiwirirana nawodi wobva wajoina gara uri secured handika hanzi shiri yakangwara inovaka dendere rayo nguva isati mvura isati yaturuka handiti. Saka zviri very important chivaka dendere rako kuti kana mvura painouya iwe unopinda mudendere rako wowana wakavharidzigwa uri mvura muya uri mukati medendere handitika. Saka indangoti nditaurewo handika nezvenyaya yediaspora iyi handitika. So handiziviwo makutaura zvakutaura mumacomment section aiwa ina hangu handiziviwo Benilda I don't know handizivi ini ndinongotaurawo setinenge iri endorsement yepano endorsement ndo vatasponsor even life iyo ino inenge iri endorsement anechita zvinhu zvakawanda vana ina hangu handiwozivi handitika. Saka ndo zvanangoti ndiye titaurewo right. Regai tipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Ndofunga kola wedu anzwa nekumirira tinzwe nyaya yake muzuva ranhasi kuti yakamira sei. Regai tichimufonera. I hope muri kunzwa. Hello, unogona kuwedzera volume kufoni yako? Okay. Hello. Hello. Yes. Takukunzwa. Uri sei muningina? Yeah. Maswera sei Sisimeli? Taswera sei? Taswera zvangu.
Hesi munhu unatora ndiwe wativinga ukati ndoda kuuya pachirongwa ndine nyaya yangu iyo ndoda kuti nditaurawo nemadiarism wawanewo zvidzidzo panyaya iyi. Handisi kuti unoda kushandisa zita rako here kana kuti unoda kushandisa zita rekuti tikupe zita kana kuti uzvipe chero zita kuitira kuti uzviprotecte kana une vaunoda kuzviprotecta kwavari. Kana pasina aiwa ngachitsve tanga zvakubva pakutangisisa chaiko chakwenyaya yako. Tigere hedu pano hatina kwekumanyira tirimo mudzimba we can listen. Usasiririkana kapisi ufambe nenyaya yose. Zvakanaka munokwanisa kungonipa henyu zita rekushandisa. Alright. Saka iwe zita rako rekushandisa nhasi unonzirika ndingononga ipapapa. Ndianiko unonzaniko? Unonzi Hidha. Saka iwe ndiwe Hidha muzara nhasi tinotokupa zita rekuti Hidha. Hidha. Ndo zita rako. Harina kuoma handiti? Harina. Alright. Chokutanga ndoda kuti madhairies esi makadii. Ini ndinonzi Hidha, ndiri mudzimai ane 41 years dzekuberekwa. Nyaya yangu ndoda kungobatsiranawo nevamwe vanhu. Ndiri munhu akatanga kuziva kuti tinonzi Sismel's Diaries gore rineri. Nguva yese ndasingazivi kuti kune urongwa hwakada. Saka ndakaona kuti beta ndisheyo nyaya yangu nevamwe vanhu. Ndiri munhu anoda kuzobatsirwawo necounseling, noti dzimweni dzenguva ndiri munhu anombogara achimbobatikana ndokumbogara ndichichema ndiri ndega sekuti unenge uri munhu aiwe kuti unenge usina kunyatsoudza zvinokuremera kana kuti zvinokutambudza. Saka nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndakaberekwa mugore ra1980. Ndaberekwa inini ndikangoti kutanga amai vangu pekutanga pachitanga kuroorwa vakaita mwana wekutanga ndobva ashaika, anga ari mukomana, ndobva waita wechipiri ndobva ashaika. Pakazoberekwawo inini tete vangu hanzvadzi yababa vangu fesebhoni pamwe but wabereka mwana musikana inini ndiri damkumbambiri. Saka ndoda kuti ndipe mwana wako chizita. Baba wangu akati inini zvangu zvokutumidzira mwana zita ina handidi. Saka inyaya yandaingonzwawo ndichitokura kuti maida kupuwa zita ratete wenyu asi baba vakadini vakaramba pakatoita conflict kuti wewe sei waramba nezita remwana wako. Saka nevakazongotaura mashoko kuti parichazoona kuti mwana wako wacho achaita zvipi nekuti wanyatsondizvidza kuti ndiramba sekuti ini handisi hama yako ndaifanira kutumidza mwana wako. Akati inini handitumidziri mwana neumwe munhu. Then zvabva ipapo wakangofunga kuti kuda zvadi zvapera. Saka mukuchizokuru takazoberekwa mumhuri yevana 5, vasikana 3, vakomana 2. Mashure vakumetera mukomana kotera mukomana kwozoita vasikana 2. Saka mukukura kwandaita chingokurawo sevana ndandiri mwana wewe wekuti ndaigona kungopomerwa zvandisina kuita. Kungonzi ndiyaita ichindorohwa. Pakangonzi paitwa chakati ndongonzi ndini ndobatwa ndodini ndorohwa. Saka tiri vanhu vekuti pataigara kumusha baba vachigara kupi vachigara kuGwarari. Saka zvadaro zviya tichingogara tiri kumusha kwedzi nguva mai yangu yainditira hasha dzimwe dzekuti ndainyatsoshaya kuti kana chive unotora kana huni yemoto ungotanga kundipisa kana kuti nese titaura nevamwe vana zvezvo kuti muri kungotaura nyaya. Vaingoita hasha dzimwe dzandasinganzwisisi kuti hasha idzi koine mbonyanyotadzi ndikada kuti nditovabvunza kuti ndaita sei hawaitozogona kuzvimirira wototi wobva warohwa. Saka ndakangoramba ndichikungokura zvakadaro chiti kana kwada kuenda kumunda kunosakura unongokunzi iwe zvawaita hazvisizvo. Chese chandaingoita zvaingonzi hazvisizvo. Ndakangoramba chingorarama zvakadaro kusvikawo pakuzokura kusvika form 4 tadzidza form 4 tazobvawo kumusha kwekwe taenda kupi taenda kutauni manje kuna baba. Ndasvika kuna baba kwekwe baba wakanga uri munhu wekuti vaigona kuti pavaibhoza vaimbotiri kumusha vaimbotapota chema ukenzi ungokosvikonzi Hidha akadai akambodai ndobata ndorohwa. Kana iri nyaya yekuti akamboitika last week unzi akati akadai ndobatwa ndodini ndorohwa ndangosva ndomangara ndorohwa. Saka ini ndaingobuwe munhu wekuti ndaikunza kukangana kuti zvakamboitika ndototanga kutoseka kana ukaseka ungonzi unotoseka ngepenzi. Saka zvadaro zviya tiri kuya tichigara nababa ndochiti baba handina kunyatsobuda zvakanaka ndandiri kumbira kuti ndidzokere futi kuchikoro. Akati hauchakwanisi kudzokera nekuti iwewe kumashure kwako kune vamwe vana wada kudzoka wada kuenda kuchikoro. Ndikati zvakanaka. Zvadaro zvendo pandakabva ndaita sekuti ndotsvaga basa uchingoshanda uchiti kushanda kwacho kwandaita mari yacho handaimboona chayaitenga kana kamwe kuti nditi ndapuwa mari ndazotenge iyo kana hembe chaicho yakazonzonda ndapfekawo zvaindinetsa. Waishanda pai? Manje ndopanga mati waishanda pai? Ndakanga ndichishandira imwe kambani inzi Colgate Palmolive. Alright. Saka taitambira pasvondo. Saka dzimweni dzenguva amai vaigona kuti vakanga varipo ndikapuwa mari yefriday ndouya nemari iya yese ongosweda unza mari yangu ndozokupa mari yako kana tadi
kana next week kana kuti mwedzi wapera panguva yekuti dzengwa ndochizodhimana kuti mari yaya ndakuida ndaitupa zvekutukwa kubva pasi petsoka kusvika panhova mari yaya ndichatokwanisi kuidini kuidhimana ndosiya zvakadaro saka ndakambozoita nguva yekuti ndakazomboudza gogo mai wavo kuti ani ndo zvitiri kudi zviri kuita saka ndopakabva vava gogo wabva wabvunza mwana wako kuti koiwo idza uri kumuita sei handinaziva kuti ndagochera paudzi akabva watanga kusataura neni kuti wazozvitaurirei zvese izvozvozvo waifanira kunyarara vanangosiya zvakadaro saka zvadaro vaibva wadzokera kumusha baba ndasara navo saka chimboenda kubasa kwekwe mumwe musi ndakati ndakakumira paketi ndobva paita mukomana paneti ndototaura naye saka munin'ina wababa wangu akabva abva kubasa kwake anoshandira muchuto kwaishandira akabva angosvikongwa cha ndotomhoresana nawe popaya totopinda mumba saka ini handinaziva kuti zvavabata kuti ndaarichitaura nemunhu pagedhi saka ranga ramugore ra1997 saka zvakare zvezve baba ndopakabva vadini baba pakazouya pamweni ndokuchiudza kuti ndamona angaine munhu wangaine kupezva ndamona achitaura nevanhu pagedha bva vangoti saka ndakangofunga kuti inyaya yangotaurwa ikadini ikapera ndopakabva ndadi vatomanheru papa ndakuda kutorara ndotonza kutonoka anzi vhura dho ndatovhura zvanzi kwemunhu wangu achitaura naye ndiani ndototaura ndinenge uyawe panext dho zvikanzikana saka nguvayo handinazoti vakanga vatogadzira tambo dzavo ndofunga dzava dzakabatanzwa dziri 4 dzimwe tambo dzemagetsi tsvuku dziya dzine dzeblack dzedzi ndokabva vabatanza ndobva vandibata ndobva vandirova vakandirova zvokuti asi handina kuchema ndaingorohwa ndichingogomerera ndisingachemi mwiri wangu wese ukatanga kuputika ropa mwiri wangu wakatsemuka netambo dzaishinjana kuti uyo akambobata kuti kurova kwatiri kuti asingacheme haasi kudini hapana chiri kumbodini chiri kumurwadza saka zvadaro zviya zvandakabva ndabuda ndichingomhanya ndakazotanga kuchema ndaenda kumba kwatete vangu kutaura kuti wakati makuwara kudai zvaita sei ndotaura ndozvaita chi ndozvaitika vati izvi hazvipana vashatochengeteka ngatiende kuchipatara pataenda kuchipatara kwayo patonzi totoda police case bhozi mwana yakakuwara tisingaite saka zvadaro zviya takabva tadzokera kumba murume atotangu bati manje tikati tiende kumapurisa baba ndo vakutodini vakutosungwa nyaya iyi ngaingodini ngaingonyararwa saka ndopakabva pafonerwa sekuru wangu anzodzi yamama ndobva vauya vabvunza baba vangu kuti zvemasvika pakurova mwana kudai zvaita sei futsanangura nyaya iyai gogo wangu wangu ripo ndopakabva tanga kupopotera baba vangu akatoabata huro kuvadhonza akati makarova mwana svika pakudai wotsanangura nyaya akati chete sasa kuri munhu wakazondora akazondonisa kwadhokta wavo sana ndiri munhu wekuti ndaingotekero ndakagara ndaigona ngokolapsa ndotombonyarawa itoedza zvekuzomboudzwa kuti munhu azombonyara dhokta ndopakazondikanzi mwana yakakwara zvakanyanyisa saka nii zvatakuti nenzara dzese dzadzakatsemuka dzemumaoko edzi nanhasi uno mapendekete angu aya maronda acho ndinawo zvoti kana munhu anongodibvunza kuti wakaita sei ndongoti ndakaita accident ndo zvandinongotaura biological father vako here kutaura baba wako wakuzvara chaivo vangu inini vakandibereka kwete vemwe munhu vangu inini nemunin'ina wavo ndo vanotedzana saka zvadaro zvezvo ndopandakabva ndazora saka zvoita sezvikanzi regai timbogara naye kuno ndopandakabva ndagara panguva iyoyo ndopandakatanga sesimeli kuti ndinotanga kurota pachiuya munhu handitya asi munhu aiuya yatsouyatsonoti iyi skeleton haazi munhu cheye kuti ane nyama yemunhu yatsonoti munhu arikufamba asi chakaita cheskeleton asi chaibvako chinenge chakaita mapisi kuti chimusoro kwacho chega izvi zvimbabvu zvimaoko zvimakumbo zvacho chote gojo pachinosvika pandiri ndo pachinotanga kubatana kudai ndoitwa chii ndoitwa mukadzi kutange chirobhoko ndo zvazvanga zvakaita saka handina munhu wandakataura kuti ndozvinoshanda zvakanga zvichiitika zvichitoitika apa ndandiri musikana kanguva iyoyo ndiri kutyora ndambobvira ndakaita mukomana kana nguva iyoyo ndakanga ndisati ndomboita futi chii mukomana ndichodaro everyday chichingouya ndaamukati inini sei ndiri kuita sekuti ndiri ungosingaoni zvimafirimu zvemahora here kudhara koni uri mwana mati ungosingaoni mafirimu emahora uri mwana mudiki kana kudhara taifarira vana draculaka munozvati nguva iyoyo zvemafirimu zvakanga zvatombowokoka tichingionaka iwo ana zetv aya saka zvadaro zviya ndopandakabva ndati chako chiri kumboitika saka ndopandakabva ndazoudza tete wangu akati mainini ngatimbodini ngatimbofambe ndobva taenda pamwe patakaenda chinosvika chinobatsirwa ndichingosvika papapo ndakatanga kubvunza kanzi mwana wayo auya nani tete wangu akadaro akati ndini zvikanzi munhu akambopa mwana wayo zita ndiani kana kuti mwana uyu ane zita rani
tetongobva ati haana zita remunhu bauyu ane zita rakazvanzi mwana uyu ane zita rakadini rakapuwa saka tetonge vangatokaunganawo kuti kune nyaya dzakamboitika kumashuroti muri kuramba zvenyu asi pane zita rakaiswa pamwana uyu rakaiswa pamwana uyu zita rimuri kuti nyaya haana kupuwa asi zita unaro zita riri kushanda asi ndiri kuonazve pamwe parutivi ndiri kuona aitwa apuhwa murume asi kukumikidzwa pakaita kupuhwa kumurume akaita zvekukumikidzwa achiita zvekudini zvekurohwa naye mwana wangu wakambosangana netsanzo kuti kurohwa here tetongopo kwabvodaira zvakanzi zvishwari paakambodini zvaakamborohwa murume wabvangoti saka regai ndamirira ipapo gaitise zvakadaro zvandakungoita ndezvekuti ndoda kuti ndikudini ndikubatsire saka ndakaita mufunga nguva ndichibatsirwa saka kona uri kuti kurohwa kwawakaitwa netambo dzemagetsi kakuya ndiko kupiwa kwawaita murume ndoka ndakazozvidiscover kuti ndopakandaitokumikidzwa kupuhwa kuchii kumurume nekurohwa chimurume wechikwambo okay saka tadaro pepe halo endai mberi saka zvadaro zviya ndobva tagara ndazodzokera kumba kwemaronda akungoparadza kungosarira mukati achingorwadza ndopa ndakabva ndazotanga kuitawo mukomana saka waiti ukada kuita mukomana zveshe chipeyo chenge isina kwayaimboenda kunozvapara baba vangu vaiensorodza nguva vaigona kunditi hapana zvandingaite mwana wangu wakakundifari asi waitsaona kuti mukati memwoyo wavo vakanga vasingadi then vakazosvika nguva yakuti amai vangu vakati koyo sei asingaroorwi anofanira kuti aroorwa muzera rakwapera kudini kuroorwa ndikati zvino ndikamanikidza here kuti dai waroorwa ipapo muenda ndane 21 years saka zvakanga kubva zvabereka futi kutaura vachitotaudzana vachiita sei amai vangu vachiita hasha amai vangu vaingoita hasha dzekuti awandozvinzwisa kuti hasha dzii ndongose hangu zvakadini zvakadaro umwe musi ndobva vatanga kungondipopotera vakangomuka vachingotanga kupopota kubva makuseni vachingotaura nyaya dzakawanda kuti kuroorwa chazodai 21 vadaira akati saka aonekana madari murume wacho mamushagira here zvikanzi mazondipindurirei kudaro paita nyarara paya baba vangu ndopakabva vatanga kudii vachingouya baba vangu chasaona kuti panapa ndiri kugara zvangu hazvina kundishumbudza mumwe musi ndobva tanetsana ndopa ndakabva ndazongoti inini panapa kutongozviuraya ndofunga ndokunga ndoita nhani nekuti kamuraramiro kandokuita kuti nditi vabereki vangu asi ukaona vamwe vachigara navabereki vangu ambotwi zvawandi zvandisenge zvandiri kuitira izvi hazvinei pamwe kuda mheni kuda pamwe ndini ndinotadza mheni ndopa ndakazongondisangana nomumwe murume yanga anenge zvakachingondinesa ndichiramba murume webva ndangotodanana naye anga atoo munhu anga akamborora zvakabva zvano mbatini handisina option nandatodanana nemurume uyoyo hatinamboita kana 3 months kana kuti ndakabva ndatotora nemurume abva tonitora bhataenda bhatanogara tichinosvika tichitogara baba vangu ndobva wazvinzwa kuti mbaona kuti hapana munhu atoudza tetongo zvikanzi manje kana kuri kuti anoda kumukomana kwaenda inini panapa handidi kumuona hembe dzangu ndobva vakira madhomu ndobva wabvisa chii ndobva wabvisa maki ini ndatoenda manje ndakunogara nemurume uya ndobva ndaudza tetongo kare zvino hembe ndotaisa zvikanzi uko hakusi kutosvikika maini ndikati zvino hazvange zvinhu zvava kuenda saka ndaenda kumba bva ndanotora makii pakicheni niti bva ndakinura ndinaizoti makii ayaipindira bva ndanokinura bva ndatora hembe dzangu ndokuenda kwandakaita saka ndagareko ndobva ndazoti murume ndobva azotora taa ndoda kunobvisa chii ndoda kunobvisa mari ndobva aenda bva saka baba vangu kungochaja kwakwa waingochaja izvo zvekuita sekuti handisi mwana wavo kana kuita sei saka pataimu yakazondonondibvisira mari ndandato munhu anga atozvitakura handiti maona then bva ndazonzi ndofanira kuti ndizosungirwa muna september saka wiki randafanira kunge ndichizosungirwa ndowiki rakabva nhumbu yakabva yarwadza wikendi yacho baba vangu wangaenda kumusha saka nhumbu yarwadza amai angu vanga vari kokutaura saka panguva ndakazenge ndakugara nemurume amai angu vanga munhu kuti chero ndikataura netata mugotaura zvakadii zvakanaka vachaiti hasha dzedzi tingotora zvakanaka saka mazuva ekuti ndichisungirwa ayaya zvazokonaka pandangosununguka mai vakati sinzi vanhu vanga vagara chazosungira ngatingotorei mwana tidi tigare kwavo baba chazoengoya todi totaura bvaodzo mumuzukuru wedu anga aripo uye baba kuya kwachiya chizokudzwa avanombodaira kana kuti zvakanaka kana kuti makatadza kana kuti kudii vangoye munhu anga angogara akadini akangonyarara ndabva ipapapo tazogara paipai tazogara ndopa ndiri kuchinzi tikachitiwo nababa gaita timbotsvaga kwekunobatsirwa nyaya yezita iyaya iruramba ichingodini ichingotauzvanzi iwewe kuti kubata mwana iwe wakapuhwa zita asi munhu akakupa zita akabva aisa mhiko yekuti
iwewe haufaniri kubereka mwana kana kutoroorwa chako vaifanira kuenda kundopinda mubhawa uchimwa doro uchinoita zvevarume uchingofamba chikonzero chashoneswa nekuti iwewe uri kunzi tete wako ari kuti baba wako wakaramba kuti ndikupe chini ndikupe zita ndikati zvino ina handichazii uko zvondinosangana nechinhu chiya uko zvondinosangana saka ndine murume uyo mauza kuti sisimeni kana zvo zvekunzi munhu anonzi imba inonakidza yainga zoinja 6 kana udini zvinhu zvandatisingazivi yainge wehondo yega yega saka wainge ukurugwa bhurugwa vongoita baba waisingahwe kana feeling kana kunakira kana chii ndisinga hapana chandainzwa kana kuti asi kuti ndaitorwadziwa ndozvandaita ndaitorwadziwa kusvika kubereka mwana wangu kudini zvese achibhoenda achimbonokomplaina unana atete mutete wangu wandibvunza mainini zvinoita sendwatsanangura sei muna chimondibhlema henyu inini kutaura chopadini hapa chandongoti ndototatotendikati asi chimunhu checha tete chinongodini chinombouya asi chakuita zvekuti pano neapo zvikanzi zvina zviti zvinotozviita seme ndikati inini handichatozivi ini ndakutozvingika nyaya dzacho dzawanda kuti uku ndiriroa achingobvunzwa nyaya yezita zvine zvandichazivi alright saka tazodaro pepa ndopatakabva tabva kutompepa pataenda kune rimwe guta nababa wechi yevana wangu tasvika kwekwe nababa vangu kugara kwacho kwakangwako kwakungokugara kwekuti zvainetsa ndichitanga kuzvagara namurumo mai vavo vachiuya vakasvika vakanditi because ndaenda nemwana zvikanzi ndiri kuda guvhu nevhudzi zvemwana uyu zviri mucheche mwana wangu andinayo uyu akati munoda guvhu nevhudzi kuite zvikanzi kuti ndizive kuti muzukuru wangu ndoda chii ndoda guvhu plus iwewe mukadzi wakamutoripi ungatore munhu anouya kuzofumura musha wangu inini kuti zviite sei inini ndamboziva kuti zvariwe saka zvadaro zvezvo ndo pakabva kuti guvhu nevhudzi zvemudumbu mai muri kuzvidi zvikanzi zvini zvendiri kutozvida kana ari muzukuru wangu ndinozvida zvikanzi ndo chandinoda kudza ndezvekuti uyu wanga akasungirwa kumusha kwavo isu mutemo wekusha kwavo kuti vhudzi neguvhu zvinombofurashwa kuti yaisheka zvichinisa ndasingazivi saka ndaingoti kuda ndozvinoita chii imba yacho ndisina wandaimbotaurira kuti zviri kundinetsa zviri kudai zvazodaro paya amwe nawangu ari kungoisita zvingoti vhudzi ndikati arga ningodini ningosiyana nazvo then tazobva ipapo ndobva tazoti ndati arga ndibvenda kupi ndibvenda kumusha kwedu isusu ndasvika kumusha kwekwe baba ndoamhoresa kana kuti munhu anonyatsofarira kuti muzukuru baba vangu havasi kunyatsofara asi kuti ndizive kuti nhau ichiita chiri kumbeta kuti baba vadai amai vangu vanongoti kwasekuru hamufarira adzimai makaita sepa vanongoti kana inga ndokufara wana hamusi kuzvona asi mega mayatsozvonoti murume hazvisi kumuitira saka imba yangu chicheka kudaro ndaienda kumba nondorera baba kuti baba inini handina kugara zvakanaka mai handina kugara zvakanaka baba vangu ninonga usingadairi kana kudai kana kuti koso kana kuita sei baba vangu vaizikana semunhu aigona kubatanidza vanhu baba vangu aizikana sekuti munhu asvika nedambudziko rake aiziva kuti kana ukangoenda kuna sekuru dambudziko rako aivakahwani baba vangu aizikana kuti vanhu vaibva kumamisha zvekuti vanhu vaibva kumamisha chinotsvaga mabasa kutauni vaiziva baba vangu nekuakomodita vanhu vakawandisa baba wako aive nemari here baba wako aive nemari baba vangu handingati vakanga vaine mari asi akuti vakanga vane upenyu huri pakati nepakati alright kunyange vaiuyawo panguva yacho kuti kana vanopota fodyawo vaitotengera midzanga sadza aiwa sadza bekai mangwana muchimuka muchienda kumaindastry chicho saka ini ndongobvunzawo mai kuti mai osei ndichiti baba ndikavaudza kuti ini handinogara zvakanaka baba havadai asi kana pakauya kana vana vayazodzidza uchiri wabva ngoti sekuru ndauya zvadai baba havanonoke vanobva vamhanya vachiita se asi nini vandochikanzi kana ini ndinobvunza asi vanoramba kudini vanoramba kudaira saka zvadaro izvinhu zvakaramba zvingodaro zvinetsa saninde pakabva ndazoti ndofunga pamazuva akamboitawo zvekuti vanhu vamboenda kwachanzwa chichibva taendawo kwekwe ndakasvikira kumba ndabva ndaendawo ndadzoka kumba baba wabva wazongomuka umwe musi vachingonditi iwewe murume uyu chiri kumudairwa sanguva iyoyo baba vangu vanga vasisiri kubasa manje vakanga varegera basa vagora kumusha handiri mona murume uchiri kumuda here nenyaya yekuti kandi ndindokuya ndichikomberana kuti baba inini handagara zvakanaka pamwewo mukambotaura kana mukamboudzwa anatiti dai zvadai pamwe zvinoona magadziriro sinzi ndiri kutaurira mberi kuti pamwe mune maitiro wamunogona kundiita kuti mundidini mundibatsire baba vadai wangu mukati uchiri kuda murume herewo so anzi right chimwe ndiri kutaurira iwe kana wati uri kuda murume
kana wadzokera kumurume wako yeye inini panapa handidi kukuona izvo kwayaikira papi ndakandida bandimani ndikandozandatokutoura iwe ndatopedza chini newe izvo ndakabva ndabatikana paipai ndatanga kuchema paipaya amayangu bva ndabvunza kuti zviri kumbori zvanzi chavabvunza wabvunza paipai tichavabvunza wawabvunza asi baba wangu wasikanairi apa ndatogarai murume aitouya achindouya kwaendo wamwe kumakorokoza kwayachidzoka asi takamona havana zvavaitaura izvo ndinoziva kuti mukati memwoyo wababa wangu vanga vasisi achatodi kutomboona murume uyu padhuze neni kana kamwe murume ainamata adzoke ati murume wako ainamata mazuva acho tanga tichipinda postori oya saka aifumbura kazvinhu zvababa wako taipinda postori tese saka inini ndo pandaibva ndati saka uya abva adzokera kwekwe baba asara waramba wachindibvunza chinyi mubvunzo uya uya ini ndikati haa baba vangu vatanga kubva wangomuka mangwana acho makuseni ndobva watanga kupopota ndobva watoti izvozvi zvirongedza zvinhu zvako iwewe nevana vako mubve bani kanofamba ngakafambe kamwe kacho bereka uende ndoenda kupa kanzi ndakarifunga kwamunoziva kuti zvakaitwa ndototoka handina kugara zvakanaka awarogara kuti ndakazofumura musha achikufumura musha kwako wacho ini handizivi kuti ndakafumura hau handizviziye zvikanzi ndatibva pano pazvandibata nebva ndatoti nyaya ipanapa ndeita sebva ndaudza mai yangu ndikati ini ndavhiringika ndobva kuti amai yangu akangobura chingoita sekuti munhu ari kuenda pamunda ndobva anodedza munin'ina musekuru wangu munin'ina wababa wangu wakavanosvedza vari tundobva wauya bva wagariswa pasi ndaiko zvaita seiko maudzinga hidha pano zvikanzi inini ndangoti ngai akati todanyazoziva nhau yacho kuti ndi saka vamwe wavo wakabva kuti ai mwana wakauya kumba kwangu uchiti baba ndauya kuzoona atete ndakaenda kunotora mwana wangu kwanga akarorwako nevana 5 plus nhombo yechi6 ndanoti mwana wangu anagara zvakanaka iwo ukandouya kati baba makagona makanotora mwana musasiye mwana achitambudzika chero dai aine vana tinochengeta nhasi wendi unodzinga wako mwana waunototi baba vana vakabhadhara pfuma wakakupa pfuma kukadya plus nguva zhinji ndaimboona zvichiri zvinhu zvakaita sena aiuya panapa wana uchiona chiti mavhiri emotikari abva pano mavhiri emota ambenge ategadi frenchiko saka nhasi unozvashata baba havana kudaiya saka vari pakati pekugadzwa dare wati vana tangu tonga trimumba mudiki wacho anga ari grade 2 muhombe wacho kati mudiki anga asati kuenda kuchikoro muhombe anga ari grade 2 akangobuda mumba akabata bhaibheri panguva yaita vanhu vari kutongana mataribhozi anaitonganirana panzi bhauya akabata bhaibheri bhaaswoti kuna gogo hanzi koi nani zvikanzi nemunhu andaona mbo chii zvikanzi hanzi koi bhaibheri amai angu bva atamudza bhaibheri akangorivhura kudai zvikanzi hanzi ipai sekuru vaverenge apa amai angu akangotoshere kubva kukandokamba zviko zvaita sei ndobva wangotandidza pabongo saka tsamba yakanga iripo pakavhura mwana wangu wakati pane munhu andaona mhombo wati tendaune pasekuru iri kuna Matthew 7 verse 1 vazhinji kana pane vakateerera makavhura Matthew 7 ndiratindeko ndine bhaibheri rangu padhuze ndandichiverenga bhaibheri rangu elia on saka rega ndinde kuna Matthew tinyatsofambidzana newe kuti uri kuti kudii Matthew 7 Matthew 7 ya okay verse 1 verse 1 all right kuti do not judge others and you will not so that you won't be judged for you will be treated as you treat others. The standards you use in judging is the standard by which you will be judged. All right. Yeah. Tsamba yacho yakangobuya mwana akangobata vanhu akangoripa wakashamisika mwana ane makore mangani mati mwana ive nemakore mangani anga ine 8 years all right saka zvadaro vanhu vese vakangoita kakukanu ndobva vana vati saka zvatataura navanhu vakati uri kuzviona here una zvaakuitika izvo ndangosiyana nechiini nyaya yako iyi paukangobva havana kudaira wakangoramba wakanyarara ava ndobva wasimuka ndobva wadzokera kupi ndobva wadzokera kumako asi baba ndakatsona kuti baba vasara vaini kuti mwoyo mavo vakazara saka ndo pandakabva mai yangu bvangu ndita mwanangu ngatimbomukira anga mangwana chimakisi tomuka tienda papepa agoma pamasowe tiendese kuti tinonyengetera vatakapangokupfugama mai yangu achingonyengeta kuti zvino zvazvadai ndochiita sei saka inini handaikwanisa kuti ndinopfugama ndichinyengetera nokuti ndandiri munhu anga akaremerwa ndakarara usiku hwese ndichingochema mataenda pagomuta namatatadzoka tichingosvika baba amai yangu tigoma kwekwe ndopakwebvangu nditi mwanangu unoona kuti chii mamira zvaita zviri panapa baba wako masi munhu anokuumidza kuchinja mwoyo iwe zvowotoita iwe chisiyana wacho pano woita zvekutiza saka ndoda kuona kuti vati kana kuri kutema vachatema here chinyi vana vacho kana vachitema kabva tochiona bva vanotema inini chinyi gogo havo alright
ndakasina kanyatsowaoneka ndikati zvamandibve pashirega ndine ndinounganidza midziyo yangu ndaunganidza midziyo yangu ndozoona kuti ndozodzoka ndotora wana uko kwakuri kutoenda ndobva ndakabva ndaenda ndanotsvaga basa ndanotsvaga basa paya ndakaona basa pamwe pandaishanda ndati ndikushanda paipa handipuhwi mari ndoshanda handipuhwi mari kunokuno ndatodzinga kunzi ngaachibva kuchifunga kuti zvino ndatadzei hapana baba vanangu ando pakabva azouya ini bva ndatongomudza kuti inini handichadini zvangu handichadi akati chikonzero nei bva ndachimutaura dzemashiri ndikati unochaziva paipai uchiri kuenda kubasa paipai pawakambodanana nemukadzi weshamwari yako paipai ndibva ndazvibata ndikazoti inini iwepo kana wakudzokera basa todzokera tese kune chaiuno rangu wachishandira ukati ina ndichadzokera kubasa asi kana warwadza uchadini uchaenda ndosaka ndazoenda handichakudi manje kuti ndipataura kuti baba ndoambiti handidi kukuona uchidzokera kupi kumurume uya kumurume handiti murukwana kuti ndichimutaura kuti ndozvataurika achadini achaiti ini ndakungotaura dzokunetsana kuya kwataita kuti ingapaipai wakanditi kana ndakarwadzwa ndinoenda saka ndakaona ndarwadzwa ndadini zvangu bvandaenda ndobva ati ahuraiti saka ndazoenda kubasa musekuriti kwatakanoshandira murume yakabva aenda panoskopaza mumba muyemema ndaigara ndobva atora zvinhu zvese nehembe dzangu dzese nendiro dzese ndiri munhu aiita zvekuruka madhoiri zvisingaiti ndairuka madhoiri chitengerwa zvene newanu ndichiita sepo zamai mudongo zvobaranga riri basa rangu vatora kubva kubhurugwa zvese saka pane fairo raakatora ranga rine mabest certificate saka ndandachangabva kumachinja mafairo echisa mune rimwe fairo ndobva atora mai saka raakatora raizoti ndomazvaigara akatora chifunzo kuti ndokuda ndomune mabhedhi evana nechinyama raakatora areze chiro ndobva asiya ranga rine mabhedhi ndobva atora zvinhu ndobva adini zvake ndobva aenda ndosvika kudai iye ndiye bvaundisendera futi meseji kuti mumba makapaswa handiri mukona iye ndiye akatora midziyo yayi inde azoenda kuya kunosvika midziyo yayi kunoona dzimwe hembe dzangu shoma dzakasara dzakabvarururwa mba macho makadirwa mvura magumbeza hamuna akangosiya zvinhu zvishomashoma ndo zvaakangosiya ndobva aenda ndobva taenda kupolisi polisi bva yatora munin'ina wawo bhozi pamba pataigara vanhu vakangoti angona munin'ina wacho ndiye aingouya achibvunza ndobva akabva mubata ndobva mukoma ndowakatora chinhu ndowakatora zvinhu saka asinga ndozomboramba achiita mafolapso ndimutete zvinhu ndidzorera midziyo yangu pandasiya zvakadaro ndobva tazogara ndobva ndakabva ndati arege ndidzokere kupi kunobva kuchagarikike ndakungotora zvasara zvacho ndongozvinisa kumusha ndazvinisa kumusha kwekwe baba ndopa wakabva vanditi ndiri kumbura tiuye kumusha ndobva ndaenda kumusha kwekwe amai angu ndopa wakabva watanga kurwara amai angu wangu atotanga kurwara ndamubloka cheripoki ndatomubloka kudhara anonzi ribs ndamubloka kudhara hande imberi hande yedu hande amai pandakanzi ndiye kuti amai ndopa wakabva wapa wangu watanga kudini amai angu kuti amiri yangu yasikuita zvakadini yasikuita zvakanaka saka ndopandakuona kuti miri yawo wadzikira ndikochizva nzi anyanya sikunzwa chinhu zvakanaka miri wangu ungondirwadza toatora toti tiende kuchipatara baba anoti ndinoziva mishonga yechibhoyi chichishivape mishonga todai aiwa togara paipai ndomboti ngatimboenda kutora timboedza zvekuzvipatara zvechirungu baba oramba amadza wandobva dzaizoita dzekuti dzopinda hama dzamai yangu toenda kuya amai yangu osvika vodini wotaka kubatsirikana vanopa ubva ikoko vanenge vanani pavanodzokera kumusha vaigati andogaidzokere ndega zvatanga saka vairoiwa nababa wako saka mai vako vairoiwa nababa wako ka mati saka mai vako vairoiwa nababa wako ka ini ndo zvandakaona kuti baba vanofanira chavaiva nechavaiziya nekuti vairamba kuti isusu tidini inde kuchipatara tiende kuchipatara namai kana kuti tigere timbofambirawo kuti tikamboenda kuchipatara tomboedzo iwo vanongoti mahebs aya mishonga yechibhoyi yandinochera muti wakati unodini unorapa mai saka urwere hwamai hwakaramba huchikura aliya urwere hwaramba enderera mberi saka hangu aliya panzi kuroiwa netsa pano enderera mberi saka urwere hwaramba huchidaro manje baba vangu inini vakanga vasingade umwe munhu aipepa amai kunze kwangu inini pavana vese tiri 5 vaingoti hidha ndiye ngao yapi apepe mai saka ini anando pakabvati zvino kana mukamuti ngao yapepe mai kuvana vake vanodyi atiti anenge achida atsvagire kuti vana vadini here vadyi zvikanzi iye ndiye ngawe saka zvinhu zvakaramba zvichidaro kusvika vehukama vakasvika pakupindura nzvadzi dzavo natete vakati ko nhai sekuru sei muchingoti mwana uyu bhori papachipana papa ndakamboenda kumwe kusha kwakarohwa tete muchienda chinotengesa ndobva zvanzi amai varwara serious ndati baba wabva ufona ndiri ikoko inototi distance kubuda manhare muchitobuda kunze zvikanzi imimi iwe iye ngawe akati sekuru kani inga mune vamwe vana madedzowo vamwe vana kuti vambotorawo ndonyaya yakadzoka ndo chakaita kuti muite here mwana adzoke mumusha kokuti
ndiye kanoti zvinorema ndiye anodini sakati ndiye ngawe ndiye andiri kuda sezvo chitongo kabvata asi mainini kwakure kamwana ande mwanjadzi vanotrabhuka nawo kuchipatara Hello. Wadzoka. Network. Saka taenda kuchipatara kwekwe. Basi patakakuya tatakaenda mwana wangu kamudiki mumbanga kasara senza aenda kuchikoro. Taenda kuchipatara kwekwe pavasika ndobva vadhimitwa. Kumbako ndasiya kadiki keke ndimwe muningi wangu mudiki. Zvasara kumba ika ndauchifana kumba kuti mai vaadhimitwa saka tochiita sei zvikanzi mai imimi dini imimi mochitogarira kuti uyewo chitogarira ikoko vane masakasitu mangwana acho makuseni ndikufonerwa nchinzi mwana wangu asiwa ega anga ne 5 years mwana wangu asiwa ega muningi wangu anzi awanirwa basa mene munhu makusikadzo sakati anzi auti basa here amangobva chitokwayo unoenda kunotsvaga basa sei iwe takusiyira mwana ona ine ndiri kuchipatara mufunge sesimeli ndairara kuti waiti munhu iwewe nemurwere wako murwere pamubhedha iwewe pasi pemubhedha wacho ndozvataita undaiona vanhu vachifa ndakatarisa ndiri muchipatara imomo ende handisiri ndega tatakaona kuti munhu nemunhu nemurwere wake amangu akati mwana wangu zvavakuona muno mazvaifanira kuti muzvidi uzvondika zvino ndingaite seko ndo dambudziko racho kumufonera kudai akabva atotanga kuchenama kufonera baba ubva muti saka munhu uri kumurambidza kuti aende kubasa zviite sei atanditi ndiri muchipatara ndini anamusira chi mwana zvikanzi kwaiwe mai wemwana wacho adi kuya kuzotora mwana wavo wakati munotava tove futi mwana wavo ariye futi wangunofonera kuti ndiye ngawe anditoreri apepe futi inini momutizve ndiye ngasa muroda kuti aite sei baba nobva tezvikanzi muregei aende mamai ubva ugara but pandazofonera munini wangu mwana wakabva kuti dai unotorwa mwati mwana wangu anzi asiwa kupi asiwa kumba wakapa kungogara mutumbi asi moyo wangu wakungofunga mwana wangu anga asiwa tagara kudaro ndopandakabva amai after a week ndobva wabudisa muchipatara ndobva tati ndikaiti tidzokere vatadzokera kwekwe vatasvika vatano karipatona mumba macho zvinhu hazvina kumira zvakanaka mari dzangu dzanga ndasiya momo dzakatorwa kumubvunza kuti naye mari yangu wakaitorere obva afonera baba kuti ari kundibvunza kuti mari yangu wondifonereni wondishauta mari dzangu dzezvinhu zvangu zvandazvitengesa mari iya yatorwa indikati vanhu vari kumbozama kuda kundiita sei kuchai zvadaro amai vakaramba vachirwara onoenda off hama dzavo dzouyawo nekuti dzotati hamuswera kusa hama yedu ndochibudisa zvanenge makadzi zvamangoti zvanenge makadzi ndariri muchipatara wopopota sezvinewo baba tataura kuti mai situation kunoko inenge zvisina kumira zvakanaka vakati ndichazonondiita sei hapana munhu wekuti ndisiye pamba zvinhu zvinoko hazvina kumira zvakanaka inini ndichazoti ndouya yanga 2012 2013 baba zvinhu hazvina kumira zvakanaka akati iwewo ndiungawaniwo ndiuri kwewo munhu mukuru unoona zvekuita muna Juni amai vangu ndobva vashaika amai vakashaika ndakatarisa kudai amai vashaika baya baba vanangu munhu aishandira imwe kambani dzemafuneral services saka anga akagara akanyoresa mai vangu kubva pandakaseparate haana kumbobve azvidzimisa kana kuita sei akangosiya zvakadaro ndopakabva azoti zviri kunzi ndo zvazvaita regai tidini mai chirege ndiprocess mapepa zoti mai vave vadini varemuvhe vazodini vazotorwa zveshuwa ndiye akaita zvese kadini kusvikira mai vangu vadini vachengetwa mai vachengetwa baya ndopatakabva ife tisati taenda kumusha ndakuchitaura zvekuti uyu mukwasha ari kutaura kuti ndoda kuigama pakabva pane dzimwe hama dzakababa vangu nababa vangu atovhevhetedzana zvikanzi hatitombodi kana kuinziwa nyaya iyoyo hatindi kana kumuona pano anoti ada kuigira mukadzi isusu kuti taita sei saka ndopandakazoudza vamwe sekuru hanzvakadzi yambuya ndikati ndozi nyaya iri pana murume wangu ari kuti anoda kuiga chinyi mai asi pana baba vari kuramba sekuru wangu andopakabvadedza baba vangu bvamubvunza akanyaya ndiri kunzwa panapa ishokwadi zvikanzi iwewe munhu haunozivi chii chako zvikanzi hauna vana wake iri pano zvikanzi ndinawo zvikanzi zvandikukudza ndezvekuti kana uyewo kutaura kuti mukwasha wako haudi kuti avige muzukuru wangu zvandakuita ndezvekuti inini ndakutakura mhuri yangu ndibve pano iwo ndochazizwa uchaita nechi nemuzukuru wangu ari kumochara baba ndopakabva kuti nyaya yadi yaoma manje ndokuzobvama kwakaita kusvikira wayazotora tizopuwa maservices okukambani kwavo vamai kusvika vazodini vachengetwa takumusha kwekwe mai vatochengetwa
vapera vanhu vakuita sekuti wopararara kungosarira sarira vanhu vashoma. Munin'ina wangu ainga kungotanga kuita action dzekuti haumbodzwisisi kuti munhu arozama kuita sei. Saka mumwe musi manje takatorara yanga iri Saturday manheru fumire Sunday makuseni. Mwana wangu abva achireza mberi zvimwe zvezvo musikana kahombe. Ndikatopoiwa waichema kudai zvaita sei. Gogo wangu ati nawo ndipo zvaita sei. Zvikanzi ndauna gogo. Wana gogo? Zvikanzi zvikanzi pagogo wapatanga kuputika moto. Taputika moto wabva wauya achifamba asi waita sekuti munhu ari kumwaya chinyi marasha achipopota. Asi sekuru wangu achiti dzokera kumba kwako kwako kugara dzokera kumba kwako. Saka zvino zvoita sezvinhu ndamuti chienda pamugodhi pana sekuru uona utaura kuti chi ndozvawadini zvo. Aona sekuru ndobva waenda banoudza baba ndobva kuti mhanya naye enda unotsvaga kune vanhu vanodi unovabatsira. Vandatora mwana enda kuenda unotsvaga unobatsira. Kadiki kacho ndauda kasazvanzi ndanatwo twese. Izvi handina kuziva kuti nawe iri kutsanangura mwana iwo vakanga vazviona. Okay. Alright. Vanga vazviona. Saka ndosaka vanga vakapora taenda paipa vataona mai vakatibatsira pataenda mutsvaga mvura pakatera matizodai oti munamato. Ndiri kuya pandaenda nevana ava kuti tinopuwe munamato wekunzi vana vasaramba vachiona zvakadai. Munin'ina wangu yamudiki mudiki mhamedu ndobva asara kwawo chivhevhetedza baba akati baba here nawiri panapa muri kuona here iyi panapa kuti zvinhu mimi zviyatsokukufambira munofanira kuti uyu mumudzinge. Andobva watombodaro kuti papa ndakambomudzinga zvikambodai zvikanzi asi izvi munofanira kuti mudzinge zvese nevana vake. Saka unoti munin'ina wako aiziva kuti munin'ina wako aizviziva kuti baba vako vakanga vakauraya mai? Anofanira anga aine zvaaiziva. Mudzinge. Aya mbuya vaiva zviri pai vari kuzvinzwa. Mudzinge. Saka baba andopakabva wazonoti mbuya kutasa kwavo vanenge vakushoshamisa kuti nyaya ndei. Ndobva kuti hazvigona kuti ndimudzinge musi agare nevana zvinanzi asi dai ndinotokudzai zano chari rinotoita munofanira kuti mutomudzinga zvese kana nezvivana zvacho hamene chingorega zviende nesango. Hanzi baba ndopakazosvikopa kuti zuva rakwira uyu dai anga achikomedza kudzokera nevana mudiki anofanira anenza kuti mungatodemba mabonga eumwe imwe chitadza kutofunga inini ndafirwa chinyi namai. Ambuya anoti uye unotaura sei kwewe unotaura kuti mabonga vana umwe ndo vangati mabonga here zvanzi mamuzvonoti mabonga mabonga mungachengetwa mabonga pano plus ndamonzwa mai vacho vachiti kana wakudzokera vachazoda kutsvaga munhu anosara achichengeta chinyi wana nekuti baba vangu vanditi vana ava vanosara pano wana havana kwavanenda vanosara pano. Tarichega tichitsvaga munhu anodini anovagezesa nekuvabikira ndomubhadhara. Vakati hazviiti imimi mukutonzi mimi muzobhadhare munhu mari yacho anowana kupi yekuti anobhadhara chinyi yekuti anobhadhara uyu. Baba vakati anongotadza nei nekuti inini panguva yacho ndakazenge ndapuwa mari yementenenzi nababa yonavo. Zvikanzi kuinga baba yonavo vanobhadhara mentenenzi zvanzi inombori mari kuya ikuti inozobhadhara munhu zvikanzi iye unoziva maitiro acho azviita. Baba vakungotowo munhu akangonaka nguva yacho vakabva vakungoratidzawo kuti vakutange munhu angori nice but mukati memwoyo wavo vane zvihombe zvanga vakadini zvanga vakatakura. Baba vangu pandakazodzoka papa ndasvika ndazoona paya mbuya waya wagarakatambwa wandidedza zvanzi muzukuru ndati ndikudaidze kuti ndikutipire kuti nauya ndawanzwa ichitaurwa nemunin'ina wako ndanga rumwe munhu muchenjerere nekuti pamberi apa ndazoona wayodirwa kana poison. Ndiye uya wekusiya kana mwana achiti ndinotsvaga basa ndiye futi yeyu. Ini ndikati gogo here izvo zvindishamisa hazvizi zvinyowani ndatodini ndatojaira. Saka ndaita sekuti ndinomboti dzokere futi pamashure paya ndakati ndakadzingwa pandakazomufunga futi kukomita society kuti zvini ndane ndezviurayi inini nevana. Ndotanga kumusa wangu poison ini ndobva ndamwe noti upenyu hwacho hwandararama inini ndazotambudzika. Saka usiku hwacho ndakarara ndopandakarota nchinzi mwana wangu bhedzira yavakutora handiyo unofanira kuti udai unokandapuwa zvokuita kuti unofanira kuti unamate wakadai kuti zvererukire. Ndakanzwa inzwi riro chinditaudza ndingakaitokwana katatu kubva ipapo ndopandakamha ndatosiyana nazvo ndichitoti kuti mangwana ndoda kutsvaga pfungwa makonziso zvoti ndoona pamba pani kupa ndinoona ndotanga kumusa wana ndobva ndobva tafazve ndokuti ndikamwa inini wana wangu wangu unosara chitambudzika pandombotambudzwa ini ndiri mwana wepamba wana wangu wakasara wanaitwa sei. Ndazosara paya munin'ina wangu ndopakabva anoti zvinyaya yakona ndobva asara mbuya waya wanditaura vanakoti hazvina basa mazuva angu ekudzokera kuti ndinodzoka chinoitawo zvatanga takuita zvokutengesa uchingozva kungoshandwa zvekuti toto head to mouth tototi unoshanda zvinhu zvinokurisa kuti ndazobudisa chinobatika ndokuti munongoraramawo ndo zvandaingoita. Ndadzokera kuya ndasvika ndabva ndatanga kushanda ndakabva ndatanga kuita zvokuhodha bhutsu ndichinotengesa bhutsu dzemumabhero dzichitengesa zvinhu izvo mazuva iwayo zvinhu zvakamboita sekuti ndidini kakundifambira.
ndazodzokera paya ndopandakatanga kurota zisimeli ndairota ndiri kumusha asi kana ndarota ndiri kumusha kwekwe ndaiona zvitokorosha handitika chakamboita seiko chitokoroshi nawe ndombotsaunganangurira ndiwaichiona chitokoro chidini ndisimeni ndakachiona ndikataura nacho muhope chakaita sei asi munhu chakaita munhu asi kari kamunhu kapfupipfupi right asi fesi yacho inenge iri munozati madhala kasekuru kasikawara chaiko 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 saka vakomana vandaona vari vatatu ndototaura nazvo kuti imimi mumbori anani zvikanzi iwona ugotibvunza kuti umbori anani iweyo ndiwani kuti kwema muno macho muri kumbotsvakei mamuri kutsvaka saka zvandaita manje makusena endomuka ndofonera baba kuti baba here ndaona zvakati ndarota zvakati vana tokorosho vanga uri mumba mudhainingi pakadai padhuze panogara bhasikoro renyu pai asi vabuda vakanopinda pakati handina kuziva kuti ndiri kudza muri dzive zvinhu zvakaramba zvichida everyday uyewekundirara uya aiwa yatovayazve vakuchinyatsochiuya full time ndokazoizopesera waitozoona ari munhu pamba cho ndaitozoona ari sokuti ndibaba wanhongo ndikangwadaro kuti baba ndarota zvakati wotokata foni ndodzokera futofoni kuti foni iyi network here saka handisoziva kuti ndikati saka inomakatire ndikazi mokatire ndimafoni here ndotodaro zvangu zvichidaro ndaipamba pari pane matombo aripo ndoona futi kuti ndiri kuona maoko ari kudira ropa panzvimbo inogara jokoshishi zvokona wati nhasi tovata here nenyaya dzako dzawatitangira idzi ukati nhasi tinovata yesu enderera kumberi dzeropa dzauya zveidzi ari kudira ropa aya kuti ndione kuti maoko ndani ndasingazvioni asi ndakaona kuti pari kugara vakomana ava pane chinyi pane maoko adira chinyi zvinomakomba sei woshandashanda ukaona zvaunenge waona zvimatendewo ukaisa kushanda ndoda huku kana ndoda mbudzi huku yayo unenge waigirwa nemunhu iyoyo dzangu dzese dzaimuka dzakashonyororwa mitsipa yakazviwiwa yese yakaita uko kana kari kambudzi waigona mbudzi yaigona kuti ichingowiwa nayo ifumire mangwana chinototi me ichitenderera mutsipa yayo wotoshonyororwa yotofa zvinhu zvakananga chingodaro ndikati amheni kuti chii tazogara ndiri kungoona zvinhu zve ndiri kungotaura ndopandisina kuziva kuti ndapisira ndopandakabva ndatanga kurwara ndarwara kudaro ndaitanga kugozochita sekuti musana sezva zvakabatana neparutivi saka parutivi papa manje ndopandaita sekuti ndainzwa sekuti ndakaroverwa chinhu chinenge chisimbi kana kuti chii kuti nditambaire kana kuti ndigare kana kuti ndiite sei ndaigara nedu munhu akarara nedumbu apa ndaona ndichidya ndakarara nedumbu ndisingagona kana kuita sei ndonamata ndichinyengetera ndakangodaro ndairamba ndichingonyengetera ndakangodaro kana kwakuruti kuti makuseniseni kuma4 dzekunze koedza tomukawo nevamwe taenda navo kuchechi ndobatira madziro chinanaira shoma neshoma ndoenda tomusika tonanamata ndainamata ndakaita zvogara kushingirira kwekwe topedza toita zvokunamatira ndodzokera kumbani zvakaramba zvichidaro akaruti pakati uya nditoone ndokuti tinyatsa kubvunza kuti ndiwani kuchechi vamwe ndaiti musazondisiyewo ndoya ndotorwa toendwa kupi kuchechi uku ndiri kungorota zviya chingoona ndotaura chikuona ndichitaura saka iwe paitaura nazvo zvaiti zviri kudei izvi vanhu izvi akati unotidzinga isusu pano pagamba pedu iwo ibva pano chimwe chacho chototi iwe kudadaro wazoti iwo uri mukadzi wangu udoya kundibvunza sekuti haundizisi izvo nditiwo uramoti haundizivi wakambondiwo ndekuti takambosangana pakati he mazati chinoseka chakatarisa mudenga kuseka zvezvo zviri kusotesa zvezvi wow taenda kuchechi tasvika kuchechi kwekwe ndopakabva kwanzi vanhu votanga kuimba bva pasimuka mumwe murume zvikanzi mai avo ngavandisunguriwe zvikanzi vagoni kusimuka ndopakanditsanangura zvikanzi asi kana ndaona tichiita sekuti tinobatsira mai avo asi kubatsira kwatiri kwaita ndaona muchiti osauti endonoshandisa chakati endonoshandisa asi kwasauti munoti ndonoshandisa achinzi endonomwai kune vanouya achinhonga sauti iyoyo achinopa muridzi sauti akoya kuya kwatamati makoya onhonga sauti iyoyo bva muridzi iwo osara hauna chakubatsira saka nhasi unodai zvazvagona ataenda kumba kwamai avo tonoita munamata asi havafanira kutanga vasvika kumba imimi vanhu ndimi unofanira kutanga masvika kumba asi kuri kumbako kuri kuda vanhu vakayera toita tichasvika toimba tonamata asi pachamwaiwa mumvura inobhoila mvura yepastov ichicherwa ichinyengeterwa ichimwaiwa vanhu vakazoshuwa vakaita saizvozvo mwakaonawo mara ino vavhunduka vaiziva situation wakatofungwa kuti kuda pane zvatoipa zvadaro paya
manhero acho ndakamborara zviri ndopandakakarota imwe nyoka yekuti nanhasi nyoka yandigoni kuti nditsanangure kuti yanga ine musoro unongo munhu sinzi ndakabereka chiberekerwe asati ndambona nyoka yakadaro asi yaitera imwe hanzvadzi yangu namba 3 manje yaimutera network ikaye network ita ichizorodza tave kunyoka ine musoro unenge munhu sho halo halo wadzoka ndobva akabva abva aenda nechepanga pakagara baba bvasvika panongedza baba akangosvinongedza baba chete kudai achitaura nenyika achinongedza baba vabva vasimuka baba vangu vakanga ri munhu akanga ine pfuti dzaakanga inadzo 2 ndobva vasimuka bva vanotora pfuti vachida kuti vanopfura nyoka iyeyi asi vakayeridzira ndifungana kwarakati mabara 3 ababamba hapana kana bara kana rimwe rakamboedza sekuti ramboedza kana kumboibata kana kuita sei ndokabva vangomira kana nobva vadzungudza musoro bhozi vakazodadza kechipfupfuti iye akaramba kurira ndokandati patibva ndavaudza futi kuti ndo nyaya iripo baba vayo havana kudayira saka nezvazodaro vanhu vekuchechi kwekwe vanongonditaura kuti hondo mushame asi kuti vanditsanangurira kuti zviri kubva apa ungosingadoni baba vako kasigoni kuti vakudza kuti baba zvorema vanongoti hona dambudziko hona chakazodai zvadaro zvapaya ndobva ndazoti ndiri kumba urwere uya ukati wadzoka ndakambovati ndaivataura kuti ndiri kurwara zvekudai zvekudai vasina basa nazvo vasina batikani kana kuvhona kuti nhasi wazombomuka sei kana kudini zviri kudini ndiri kurwadziwa amwe gogo vangu ndopakabva vabvafona vati nhai muzukuru unoziva kuti mwana uri kurwara asi ndambona chimiro chino mwana achinomira zvakadini zvakanaka havana kudayira tazopedza apa ndinongoramba achingonamata ndichingodaro ndunga dzekudzi vanhu ngatimuke tinamate tichongomuka chinamatawo ndoka takabva ndazoti tozonzwa kunzi kumusha kwayo yani kwayatsika mutanda iwo tofanira kunzi kumusha kwayatsika mutanda pakayatsika mutanda baba vangu ndopakabva vabatwa pane vanhu vakatenda vega pakazara vanhu veukama isusu takagara pachedu pakuti munozongoriro nevamwana asi takagara pachedu pakazara vanhu ndokutanga kubvunzwa nezvangu kuti mwana wako anonzi hidha chichi zvikanzi mwana wangu zvikanzi mwana wako unoda kumuurayiri aiwe vanhu vanoti azokabva varambokatasa pasi zvinonzi wada kuuraya mwana nekuti raita towerlight rinovheneka kweso ndozvada saka wada zvatakuita zvokuti kune zvinhu zvako zvawakatora wakatora zvinhu zvako chituri kugadzira musha zvawaigadzira musha zvinhu zvako zvindo zvakazochinja nhasi zvodai zvawakanato zvodai waizokumikidzireko chi vana kuti wopa mwana kunzi endo unouya nezvanzi pandakaita vatakanzi unofanira kuya nemwana wedamwe ndo anodini ndi anoiswa pazvinhu izvozvo zvikanzi zvino chanda kuchiputudza ndezvekuti mwana wanga usingadi kumuuraya wega wanga uda kuura futi nekamuzukuru kuti uyu uri kufira towerlight vakomana vatatu pane mukuru wacho ndiye akakuti haachadi ropa rembudzi kana remombe kana rehu waakuda remunhu saka uye anewe waakuda remunhu ndiye wandiri kuyazotora ndipe mombe baba ndobvaona kuti zvinhu zviya zvaipo vondifonera kunzi kumba kukunzi kwakaiswa zvinhu chakaiswa nanhingi votopomera saka ivi wove zviri udza hanzvadzi yako kuti nganipe mombe noti iwe dzava mombe wangu asisina dzapera zvandiziri kungopera achipa vakomana ndikati kwemima ndikufonera zvikanzi foni yake yazikuita ndikati ineti vakusvika kumunanga manje kudirect kuti ndipe chinyi ndipe mombe inebva ndatodzima yangu foni kuti amheni yenyu muchaona zvekuita vazomufonera mukomana ndobva avapa mombe ndobva wandisa mombe iya chikuru chando chatoka kwasara zviri baba mira vanatsikawo mutanda futi saka tsika mutanda uyo akabvisa pamombe 1 yakabvisa akabisawo chitokoroshi 1 akasiya zvitokoroshi 2 wakatogozwa wakati ndoda mombe 3 right nekuti zvinhu zvako zvakadini zvakarema hazvizvisiso zviga asi ndakutoti genditore chane ukasha chacho chakudaro parei revanhu ndo chandakutora izvi ava vachakatonhora uyu mukuru wacho ndiwa ndiri kuda saka iyo ndopakabva inini musi waitorwa zvinhu izvika ndakazoita zvekutozoratidzwa iri vhidhiyo vanhu vaitora vhidhiyo asi vhidhiyo yacho waitokati uitransfer kuisa mumafoni dzaifriza ndakangoona kune vhidhiyo munhu akatora kwete kuti zvokuti maizoti ndoibatidza sheiti titore deposit aida kuichengeta wabva zvanzi mafoni aibva afriza vachitonze dore vanotora wega nekuti ndikapinda inini noti ndindadini ndindachisa chitaura nyaya yako wega baba wachitaura nyaya dzavo isusu kwatiri vana vanongotaura kuti ndo zvazvadini zvaita vakangoti ndakaisirwa chini
vamwe vanhu manje vari kumusha kuti vachitaura kuti nhau mamiro yatata zvatangira vana vakambodini hapana kataura. Tazovabvunza ndobva tazotanga kunzwa tunyanya ndimuzoti nyaya dzinongozobuda buda wabvunza baba vako kuti baba zvaka zvakanzi baba vaya vachatodairi. Saka baba vaya ndobva sakabva vachiita hasha manje kuti nini handingambonyadziswi pakazara chinyi pakazara wani. Saka munhu akakonzeresa kuti inini ndizosvika pakubatwa ndiwewe ndavakunongedza inini. Asi pawakaenda wewe wakaenda kuti inini ndakanga sitakazongonzwa kuti vari vaenda ndobva vaenda kune imwe mwanga vaenda kune imwe mwanga ndobva vasvika vati kuti inini ndoda kuti mwana wayo adini undourayirawo mwana wandoura. Zvakaoma naimi kuda kudla mazai ayo zvakaoma. Asi guys vari baba wako unovadii vakaromba zvose kudai vachida kutokuuraya unovaita sei? Network yake achadzoka ke adoni network yake inenge kunetsa right regate ifone zvakare. Nyaya iyi guys ndambotaka nchitiko zviri kumbofamba seiko panyaya because handakuinzwa kuseri sana kuti ndongoihwawo navamwe kazhinji ndikaine fana nenyaya dzine ndakadzwa kuseri kudzimungu. Hello, yes, wadzoka. Network yanga yadona. Network yachipota yachidona. Saka baba ndo pakabva enda kune imwe nyanga wakati ndoda kuti undiurayire mwana wangu kuti mwana wangu ndiye akonzeresa kuti nyaya zvese zvezvidai. Uye akati zvinetsi ndokubasa kwangu kwandodini kwandoshanda. Bwanzi zita remwana waisahidha apo tsve kudedza pagirazi kuipa akada kunoti girazi ameno chii chakaitika kubva wangu hanzi akabva ngoti ni mwana soku mwana wamadipa hadini haiti. Dai baza mamwe zvikanzi iyoyo vacho ndiyo vandiri kutoda zvikanzi ibva ipano. Ndobva wangobva kwe ndobva wadzokera kumba. Vadzokera kumba saka wiki iroro ndakabva ndafonera ndikati baba hopedza ndoti ndiri munhu haye kuti ndita zvekuti ndinorota zvekuti zvimwe zvinhu zvinoda kuzoitika especially kana mulife mangu kana kuti munge mumusha kana kuti kune umwe munhu kuti techingotaurawo. Ndamanga kuti dai baba kumusha kwakanaka here hopedza ndarota hadzina kumira zvakanaka zvanzi musha makanaka ndakati asi ndarota zvinhu zvisina kumira zvakanaka bva kuti musha makanaka. Fumire mangwana acho ndopakabva fona zvikanzi zvafiti zviya musha hamuna kumira zvakanaka bamunini warwara ndingina baba uya arwara enda zvikanzi angorwara fumire mangwana akanzi ashaika vanhu patagadzira patenda kunhamo. Saka instead of iwewe vakazodla munin'ina wavo munin'ina wababa wavo kwavari munhu ndi baba. Alright. Syndicate yanga iri syndicate baba munin'ina wababa wavo nababa vangu ivava vaizivana. Okay. Sei ndiri kumerera nenyaya iyi naimi ndikuita kumerera chako chako nenyaya kuita kunge ameno nasi chatombona mata futi izvo zvakasimba kuita kumerera nenyaya iyi kutofana kutonamata zvakasimba. Taenda kunhamo kwega totosvika vanhu notounzi vanhu kumakuva vanhu notochimedzana paipa unoyu but tachiraga tichienda kumba kuti tinogezawo nekubika bikawo chikafu kuti manheru tizoone kudini tinokudzokera. Ndopandakabva ndavabvunza baba zvinhu zvatakanzwa kuti pane zvakadai iko inini ine zvangu zvakambonzi kuti honai imba chaiyo chaiyo haimidziki handina chandinoyatsobatawo chinobatika zvikanzi ndakangokupai mvura iyaiya saka zvakanzi shandisai mvura iyi zvanzi vana vangu maungana pano tatiro 3 vamwe hapo inini nevamwe vakomana venyu. Baba ndopakabva atanga taura kuti inini kana paine kuti zvazoitika kadhi rangu rekubhengi rinogara pakati kadhi rangu rekunasa rinogara pakati futi dzangu wewe yako imwe wewe yako kutaura ini ndikati yazvo mimi tiri kubva panhamo yabamunini wenyu maakutoita sekuti muri kugonaka zviri kufamba sei zvikanzi aiwo unotaurawo ndikati aiwa tiri kubva panhamo takutoona makutogovagowa kuti iwo chako makadhi ekubhengi makadhi ekunasa mabhuku enyu amakanyora ari pakadhi zviri kufamba sei zvikanzi hapana. Izvo baba watoziva kutoti uyu zvaadonha manje next ndiani ndivo. ndobva vati zvodibva tadzokera ndakangoenda ndine question mark something wrong. Ndobva vasara paipai vakadzokera futi kuya kunganga yauya kuti shamwari ndo nyaya iripo zvikanzi sekuri paive ndakambokudza kuti mwana wamuri kundipa hadini haiti zvikanzi zambozamazve wada kuzama zvaramba kudaro baba uyu ndopakabva angonzi hanzi iye ari kungoti ivo vari kubva akazongoti ndakazongoona pakaita kakupenya kakaitika semheni asi nguva iyoyo uyu akabva awira uko baba unobva totanga kupinduka nechando vatanga kupindwa nechando wadzokera kumba vatatofonera zvikanzi baba vanenge vaita chinyi malaria semunhu ari gandimai vakasofa
wata malaria vakomana vatomhanya kwevotoenda malaria vazotodza zvikanzi baba vakutoita mudipi. Ini ndikati madi mango vatora mauya nawo kupi mauya nawo kumusha ndobva bazovaime hanzvadzi yavo hanzvadzi dzautu ndauya kuti tione kuti sekuru zvakamira sevotsvaga vanhu vanobatsira zvikashaya basi ndopakabva moti tongobva ndikufonera zvikanzi mainini madi mauya mone kupepa baba. Ndikati handiti kune vakomana here vakomana ndiwo ngavadini ngavapepe baba. Inini mai ndakapepa ndika ipapo kusisime ndakataura chokwadi ndikati ndaitambudzika ndifamba namai saka nawo iteni yevakomana kuti vachiitose zvadaitopa namai zvanzi muri kuzvanzi saka mangwana chobvamukira futi kuti toyabva wafona zvikanzi maini tiri kukudai kuno ndati alright ndinodini ndinouya mari yebhazi ndatoona yakatati ari ndoda kuenda usiku wacho paka ndakarara ndopa ndakabva ndarota nchizosainda ndanzosainda ndakarota ndichiona zvaini zvaita sekuti mombe asi mombe dzedze dzotoita sekuti taitotaura kutonzwanana kutotita asi dzine mazumuromo mahombe makumba chanema akazara mazifuferi zvikanzi ndobva dzauya saka ini ndakava ndatanga kuita sekuti ndinomata dzadziri nhemo ndichinamata ndichiterera saka ndaiti nezita rajesu handidi kutambudzwa nemweya wakaipa nezita rajesu mombe dziri chitoya chitoti inoda kunditunga saka pandakati mombe inoda kunditunga ndikati asi pane pandiri kusirira kana regai ndinamata kuti nezita rajesu kristu zvakasimba zvezvi mombe dzedze ndopa dzakabva dzatiza zvikanzi vakomana kuno kwatatutuma badzamhanya ndakaramba ndakacherechedza ndakatarisa kunosvika kusvika kumusha kuti ndikati ndokwamabva nhai zvida kuipa handeitooni nerwendo mangwana acho ndopavaiziva kuti ndopa ndifanira kukwira bhazi ndichiuya nguva yakapfuma bhazi opfuura akaiguma mushati mabhazi apfuura 1-0 ndopa ndakabva ndafonera zvanzi mainini zvamunenge musina kuya ndikati handina kuya zvanzi sei muchikoshesa upenyu hwenyu mimi mutiti wangu wayo ndikati hamunomboziva kuti chiiniko atiti upenyu hwemunhu hunokosheswa nemurudzi wawo upenyu hwemunhu haukosheseri nomumwe munhu ba nozvandakapinda ane mari ndiriona baba andikati ndakakupindurai wanbai ndakakupindurai inini chi zvanzi ndosaka usina murume chakazodai ndikati izvo chatongogara chiritori chituko mumusha kunzi inini handinawo murume nekuti sisimene ndaiti ndikandokana kunyange pamunhamo kana kuti pachii ndaikodza vasina rume ndai munobika uko vasina rume ngavinga zvakaoma ndakazosvika kuita zvezve chinoziva chinonzi chibhanditi chengota zvapo ndikoko chero kwakuchitedzera kuti right inini panapa inini handina murume ndachera mvura ndikabika handina murume munhu handinozopakurira anongouya achizopakura poto yandine ndabika ndikukupisa nekune nekuti chabikwa nemunhu asina murume muri kuhera vasina varumeko vasina varume muri kuhera uko muinde kunobika zvakaoma ndikati inini hapana basa randinozeza rese basa ndinoita regai kundipa chaito kuti hasina murume saka ndandiri munhu wekuti kana takuendawo kuti munoenda kumanhamo munoenda kupi pakaungana especially nhamo ndongozvitakurira mvura yangu ndongozvitakurira chizvikafu twangu munongoziva zveparuzhinji chikafu chinogona kuzombonetsa kana zvadana zvanesaini kabhegi kangu ndoenda pakona zvangu ndosvika ndozvigarira zvangu ndotanga zvidini zvangu kuzvidyira parushinji tipeiwa ndikati munodya chikafu chavanhu vasina varume kuti ava mudye vana varume toziva kamakarongeka saka ndakazosvika pape ndakuti ndakungoti ndikaona kuti vanhu vada unyaya ndijairira yaibva ndangoti chiri kunoita chakuti vari kuti wacho muna varume ndikazvitarisa imimi nemi wacho munozviti muno varume imi ndogona kutokuchengeta iwawa imimi wacho nemi zvese navarume wenyu zvese vanhu awaivarume muruoko ndikati ndimakandidhamba izvi chimiro chandiri chii situation yandiri handina kupinda nekuda ndine zvakawanda zvinodira zvekuti ndirichazoti ndodzana asi mimi munotaura kuti munondiita chinyi chituko zvaufanana futi kumusha kuyakuya tora kwandakaita vana kuyakuya pane panga ndasirira kutora kwandakaita vana chindazotora vana ndakugara navo uyu vazoti hazvimuchato watozoramba vakazosvika pakuti tiri kuda vana kana wati wana haudi nawo pauchaona tikati abva tinongoona vana vangu vakarwara sisimeri kuita mapundu akaita 6 months time iwe mai vangu vangu vasati washeka wachirwara mapundu aitanga kuvava kubva na5 dzemambiri dzemazuva rodoka kusvika na5 dzemangwana makuseni usiku hwese ndairara ndakagara toenda kuchipatara vonzi vana ava mapundu atiziti rudzi vobaiwa injection vabaiwa injection paya mapundu aibva awedzera kubuda kuita sekunge vanhu vaya vakanama inonzi zviyo zviya zvandimunoziziya ndo zvazvakaita mapundu nanhasi vana vangu vatokura asi vanotori nezvimawanga ezvimapundu izvozvo saka ndopasa ndopandaitanga kubvunza kuti baba taditambofamba ndone chiri kumbonyanya kutambudza vana vangu chi izvo baba vachika kuti tikafamba kuti tionavana chi nhau dzavo dzinobva
voramba saka ini ndakazongoita chinhu chekutoona kuti vana vangu varwadziwa regai ndi mhanye mhanye ndopanakabva namhanya zvikanzi mbuya vevana vando vari kuti dzosera chinyi dzosera vana saka ndizvika zvinondoita nehasha vandavafondera ndikati vandafondera mwana wacho ndikati iwe mai wako vari kuti waruda wana inini vana ava ndevangu iwe mai wako iwewe ndiwe mwana wavo saka iwewe chigara namai wako inini ndogarawo nechinyi newana wangu zvikanzi manje uchaona nai vacho vadzosera ndari izvo zvaunonge vanorwara unotambudzika zvikanzi kana uchafa uchaona uchata ndikati akuna musha usina guva inini mai unongotanga guvawe wanga watoibhanditi chairo apa watoibhanditi chairo last number ya ndikati ndinoiga kana ukafa kune musha usina guwe ndinoiga handikupi saka murume ndobva azoti aiwa mukakawadzanega ndikuitire munamato mandaitira munamato zvikanzi mbuya wani toda kuvakodza toda nguvazunguza chetu kana vazukuru havakumbirirwe iwoyo munotaurirana zvakanaka vana vamboenda kwambuya kwamai kwakabarwa mai vana vamboenda kwambuya kwakabarwa baba ndizvo zvandii ndizvo vanoitira muna zvikanzi nhasi unondoda kuti munogezesa chinyi vana magezesa vana muchaona zvichaitika zvesho patikadasvika patagezesa vana usiku ihwohwo vana vakarara vana kumbochema nekukwenya mangwana acho makuseni kungadzadza kuma10-11 ndakaona zvishiri zvezvi muremwaremwa zvamunoziva zvibheti zvezvi zvakauya zviri 6 masikati kusina zvesvitsira kusvikopinda mumba matairara izvi zvapinda mumba matairara zvakapinda nepahwindo zvakabva zvangoskororera ndobva zvadonha ini vanachechedza zvakataura nemurume wane zero kuti mune zvamuchaona asi kana maona zvadaro imi musabhati zvinhu zvingazvibatwa nemutorwa kurova mai yangu kuti ndiwo ngawabata nemutorwa wongozviuraya wobva wabvisa ndozvavakangoita neimwe sauti yakakanzi muno mumaya muchitaura kuti dzokerai pamadini kwamabva amweni wangu ndomuto wakadonhawo iwoyo mapundibva wadonhawo saka iwe udanza kuti vamweni vako vairoyana nababa wako here amweni wangu vangaine zvavo zvazvasangana kune zvavo kune zvakowo saka ndandiri munhu uyo angari pakati angaine kune zvako zvinokunda kumakurira hakuna kwanga kwakanaka uko kune zvako right uku manje amweni wangu vazoti vadini vadonha saka uku manje kwangu kwanditi baba tazosira pekuti vana tete vari kutidzoka kunhikiriki baba vazorwara vana tete vari kutidzoka kukoshedza upenyu hwako handitika baba vandopatakazoti ngauye vamweni vairoyawo baba vakewo vairoyawo handi munoona saka zvanga zviri devilish uku ari kuroyiwa uku ari kuroyiwa tikaenda navo kuchipatara baba waigwina nekutoti munototi wakufa waiyoyo zvoita sei vakomana ndopakabva kuti vakomana isipana pangatifambi vakomana vabva vachiziva manje nyau iyeye akambotaurika kumusha pazotorwa kamukomana kaekaye ndopakabva vati kana paine nyaya munoziva taurai baba wakati nayo tina chatinoziva baba kana paine zvamuri kuziva dini taurai baba vanotoramba saka ine mwe musi ndakarara manje ndopandakarota sekuru hanzvadzi yambuya mai vavo vachititi muzukuru ndaona nguva yese ukungoona zvinhu zvauri kuona asi kumboshenyasosha zoti murudziwe zvinhu zvichena baba vako iwewe ndiye muridzi ndiro sekuru muri kuti kudii zvikanzi baba vako ndiye muridzi asi sekuru wangu wakasosheka kudhara ndavarata kupedza ndinawo wandakaudza izvo hanzvadzi yangu mwe muhombe ndau yakanga aibata kudhara asi hana umwe mwana wakadini wakaudza angonyarara saka dzaingotaura kwanatsika mutandao ndaingoti pamwe ndezvekungutaura ndezvekungotaura zvanatsika ndezvekudii ndezvekutaura uyu hanzvadzi yangu ane chokwadi akuchiziva uyu hanzvadzi yangu ane chokwadi saka ini ndoko ndakabva ndazoti zvikanzi unoona kuti chibaba paipa ndosaka vaindida zvisingaiti baba vangu vaida hanzvadzi yangu zvimwe zvekuti vamwe vana vese zvamaiona kuti uyu mwana unodiwa zvakapfurikidza vamwe vanhu vana vedu isusu vachiti kana vakada kuti vafanike vangu inini vachiti vakada kuti vabate kana kuti vagumbe kana kuti vana hanzvadzi yangu yanzi musagumhane muna ukama naye baba vangu ndovaida musamugumhane muna ukama naye ibva ipapo kana kuti mumwana seumwe mwana akabvisawo kana ringawe kana kabhutswa kana kuti apinze kagumbo kwasvika kubvisa saka baba vangu aida kusevedza hanzvadzi yangu padhuze dhuze kuti iwo vazoona munhu wekusiyira saka ndosaka vaimuda zvakapfurikidza mwiri kupfuura chinyi kupfuura vamwe vese saka uyu manje ndopakabva aziva kuti ho nyaya iripo wanga kungomutambira utambiro kumapostori saka pakunotambira kumapostori ndopava vakabva vatoona kuti madhiri aya haichadini haichaiti baba ndopakabva vadi taenda kuchipatara tadzoka taenda kuchipatara tadzoka vakomana vakati aiwa baba kana musina kuda kutaura ndasida kukurovai ndozvavakaita baba vakati munondirova muchindirovera handina chandiro zvikandi baba kana mukasataura chokwadi tine nhau dzatiri kuzazopa kuti ndakukurovai zvekuti nharini kana muchifa muchafira mumaoko medu baba vakaramba kutaura
vakomana ndopakabhozi vaibva vati ukamwe vadaro vaibva utongogwina paunogwina paipai matowasiya kamuchatauri nawo bvawatora kuenda kudaro ndobva waenda pamupamba paukaendawo pane munorume aita zvechiwana bvawasvika ano ukazvikanzi amanje nini mauya usiku inini handibatsiri zvikanzi asi hazvinaumbe sekuru hazvinaumira musha saka uyu murume paari kutaura nawo nepahwindo handiti ari mubhedroom ake avo vari mumota panze saka murume akabva wana bhodhoro redoro ranga riri padressing table rakasimuka kusimuka kubva padressing table kuti mudenga ndobva rasvika rasvogara paflo kugara harina kupwanyika harina kurasika kusimuka roga here bhotoro kusimuka roga rakasimuka rega uyo ari kutaura navanhu panzeka kuti nguva yamauya kuti muda mozoya kwakajinga handika kuita madhari chii uyu ndopari kuzoti akabva ati ndabva ndaona kuti panze apanomira zvakanaka pa rega indibude baba aya ndopakatora fodya yavo fodya ibude ndobva wasvika bva wobvunza mutupo chii wobvunza dzikisai hwindo mutupo chii bva waisa fodya ndobva watanga kutaura chii mutupo baba ndopakabva ati wezvanzi chiendei muzoya mangwana ndokuzouya mangwana ndobva tazonzi vana wese vanodiwa ndobva takatanga kunzwa urombwa hwababa wangu kuti baba vangu vanga vakaromba 100%. Unoziva inonzi 100%. Zvinhu zvavo vakazvitora kumozambique. Zvinhu zvavazvitora kumozambique vakanokumikidza ini. Ndobva ndakatanga kubvunzwa nzi mune pamaimboenda nemwana waari mudiki. Saka ndobva ndakatanga kudzokera pfungwa dzangu kuti pane kwatakamboenda pane imwe ngaso ndiri mudiki vachinzi udzedze hwangaiwa dzichichekwa mhezi dzichibuda ropa mheno ndaidirwa ropa. Zvimwe zvacho zvinyatsojaa kuti mapieces kuti zvaidai asi kunyatsozoti zvaitaurwa ipopo zvainzi kudii handizivi. Ndochifunga zvekuti baba zvavaindiita kundivenga kuti handidi kuti murume uchiri kumudaira kuisa pamurume vainga vakutongeswa nezvidhoma zvezvo kuti iwewo inga wakatipa mukadzi unhasi unonokudzira chiroorwa sei iwe wakatipa. Tichikura tainzi isusu hatikufanira kubuda nemoto panze huni yemoto kana mwenje panze kungofamba panze kudai. Isu saka taingogara chimweta zvinhu izvozvo hancha dzaingo pakazoti iwe kati wakangana here patainzi sabude nemoto panze ndeyakanga iri mhiko yacho yataidini yakanga yakaitwa saka takatokanganisira mhiko dzani dzeava zvavaitora zvinhu izvo mangu ndambozvidii zvikanzi ndaida kuti ndiite mari nekuti ndizoita kana mamaneja ekubasa vanhu munoda kuita maneja ekubasa inonga muri grade 7 uda kuita maneja wowe saka vasakuru vabva kuti sikana ndikunasa kuti kunyanya musikana wakubva wanyanya kuti hazvindikarisa kuri nindineti hashani kuti baba wakandikanganisira upenyu hwangu zvanzi ndibabasa hauchakwanisi kuti kudaro right chitaurai kuti zvamwe nazvo zvacho zvimwe zvamwe nazvo havadi tagara saka zvikanzi orai zvatakuita zvokuti baba imimi mune mwana wamaida kusiyira zvinhu izvi asi ukama hwenyu hwakazotadza kunyatsosangana nenhau yekuti maiziva kuti chii kwanga kutambira hakuchaisi saka kuti muchaona kuti kusiyira zviti zvatakuita ndezvekuti vana toda kuti tikubatsirei kuti baba kana kuri kuenda uchienda nezvinyongwandarani rawo panguva yayo macho kukura wababa hwanga hwakuramba uchikura wachingozviitira wakagara kutosvika wachitoiswa mapamba waizvitoita manyoka wachiweti chibwerera saka zvadaro paya wanatete waya wekuti uyai upenyu hwako hunokoshesa chiuya yakamona hanzva dzenyika watozoti chatsvakwa kuchasvikiki ndobva takabva tabva paya tadzokera tombodzokai musi wakati dzokai hataita mazochikubatsirwa baba vaya ndopakazoti mwasi wakuita sekuti vanotaura zvikanzi nhasi ndarota ndichinzi iweyo musikana iweyo taura inini unofanira kuti uyo namatira asi uchandinamatira na2 dzemasikati wandinamatira na2 dzemusikati unonditurika maoko pamusoro ndarota achinzi hanzi unonamata dzingaiti musikana hidha unonamata zingati saka na2 wandinamatira uchimba rwero rwakati ndikati zvakanaka enda zvidini ndazvinzwa ndobva waendwa nawo bva waenda kandeibva ndasara zvangu pandogara ndakagara ndakangota sendada kubatirwa nehope masikati iwo sisimedi ndobva ndakabva ndarota ndichinzi usatsike kubaba wako wangwara wanoti dzavaremera manje panguva yacho anowabata musoro kutongotransferya kuturawo mutori iwo ndofanira kufa iwo musara wacho wapenyu iwo chifa usayanzike futi mwana chitokuramba zvekurotowedzera moto pamusoro kutodzima moto nepetro ndavumuka paya ndamhanya pana sekuru mulauzi paya pari padhuze dai sekuru ndaona zvikanzi patoshata muzukuru usadini usaendi vana vese vakadeedzwa vakakokorodzwa nguva dziya dzakwana dzekuti ndiuye pandafonerwa ndikati handisi kumba zvikanzi uripi ndikati handoendawo kwandaenda handisi kumba zvikanzi anofanira kuti auya ndikati aina handisi kupi handisi kumba baba vangu nguva yahanziri vakabva vangoti finish ndatopera basi
ndo hanzi ndo shoko ravakangotaura indanisipo baba ndopakatanga kutorwarira ubva watotanga kutogwina vagwina kudaro kwatodedzerwa ambulensi kuenda kuchipatara svike kuchipatara kuya baba vangu vakaita unofunga dzokwanaita 3 weeks vari muchipatara ndichingoenda nguva vaiti vanoenda masikati wavanotaura navo wasi vanozoenda mazuva rodoka amutaure navo baba zoya mwe tete wangu iki vauya vanotaura zvekuti ngatimbomhanye tionoti toita sei ndaenda pekutanga taudzwa semunyaya kuti munhu akarumba ndaenda pechipiri taudzwa semunyaya patazoenda pana vamwe mai ndovaudzwa nyaya ndopakabva panobuda futi nyaya zita yaya zvanzi iwe mwana iwewe hongu baba wakazotora ukasa zvakati asi pane zvakanga zvaitwa pauri pekutanga pawakakumikidzwa zita iwewe tete vako iwewe vakabvaona kuti baba wako aramba kuti akupe zita vakabva vaenda pamwanga pawakaenda bva waita kuti mwana wevachema mai wako akaenda newe unatete vachitete mwana wachema ndobva vakugezesa kumeso nemvura ichituma vachigezesa pameso nevachiravo vachiti aufani kufa wakabereka mwana kana kuroorwa kana kupata chino nekuti ndoda kufikisa mai wako nokuti mai wako ndovavhevhetedza baba wako kuti varembe kundipa zita rangu rarege kutumidzwa pauri iwewe tete wangu ndobva wadera zvikanzi zvechokwadi nhau iyoyo ndakamboidzwa ndasaka tete nyaya iyo ndovamwe tete wadini bhoza nabebe wadu wakabereka wangu wakavana nawe munoziva zvikanzi zvechokwadi nhau iyi yakaitika maini ndakanga ndiri sisi mashoko avakavadini vakamataura zvinotochita sei zvanzi aiwa izvi ngatichimbodirei neuyu ari mupai ari muchipatara uyu munhu uri muchipatara uyu uri kuda hama dzepadhuzi nekuti izvezvizvi muri kuona henye kuti udzingwa munotaura naye panguva munotaura naye especially ari masikati ane nyoka yaanogara nayo nyoka iyi inonge yakatambanuka kana ari masikati kana amanheru kana ari mazuva rodoka paipa inongita kukunga hata panguva inokunga hata ivo havachatauri handiri murona saka madripi muri kuisa here guys mira muri kuisa here guys baba vapa vaigwara kwainzi pane nyoka yavo yavanga vanayo saka nyoka paya painenge iri straight paya yakadai iri straight zvokuti yakaita straight musoro uruko musoro uruko kwanditi vanhu vainda kunowana masikati vava ndo pavaitaura navo handiti kana hwava usiku handika nyoka yaiungana kudai kuungana zvainoita kuungana kudai soya zvokuti inongozosiya kamusoro kakadai so yakaungana vainda usiku vaya ndo vanga vasingatauri navo mai because inenge yaungana havachakwanisi kutaura vaungana manje iwe inga zvakaoma enderera mberi ndobva tanzi right ndonyaya iri kuitika saka madhiripi ese muri kufa muchiti muri kubhadhara mari muchiti mabhadho azese madhiripi hapana zvese zviri kungofitwa nyoka yandiri kupuwa zvinizvi saka zvatakuta tikazotochidini ndikati asi nini ndiri kurota mai wangu namai vavo vanenge vakagara pamusuwo wadhi vakafuratira kudai asi vanenge vakapfunya chisero vachiratidza vakarerekedza misoro yavo parutivi zvanzi zviroza kuti kunyange vari pasi havana kufara nazvo havasi kufara nezvo nezvavakabata saka zvatakuita ndezvekutoti nawe takuita munamato kuti vari varoramba vakagara padhoo kuti vabve ndokuti munhu aone kunyarara asi haaingoendi asina zvaataura chiendai nezvinhu izvi zvimwe zvacho munosvika moisa pasi pemetres pakarara tikati zvino hatizorumwe here nenyoka zvikanzi aiwa nemasenya mamuyoni mumwe wacho munongosvika modonhedzera donho rimwe chete remvura mukanwa mavo kuti rurimi rwavo simbe kuti vagone kutaura nyaya dzavo dzavakadini dzavakaita zvechokwadi takadzokera kuya tikasvika tikanoita inini ndaane manje yekuchifunga kuti iye zita yekugezeswa futi kumeso nemvura ichiti nai ndochidini futi alright taenda paya tasvika tanoita zviya zvatiri nadete wangu yatiti 2 tabva tabuda paya sarodoka vakataura zvikanzi ndiri kudo bamunini nhingi namuzukuru nhingi nabamunini nhingi vakutonominata ndodai vakuya pano takabva tafona vanhu vaya zveshuwa mangwana sho vakabva vauya ofisi sikati vatopo bva vangotanga kutaura zvikanzi panapa ndiri kuda varume vakasimba vanonzi varume vane hana ndo vandiri kuda yanzi zvikanzi mimi vanaibvai vatabva tabva paipaya patanobuda tanomira bvausara ndopakabva usara bvatanga kutaura kuti varume inini ndanezvo zvandandakatora zvinizvi ndakazvitora gore rakati kumozambique asi ndine shamwari yangu ndiyenya kundifurira kuti handiti tinotora chinyi tinotora zvinizvi ndakanotora zvinhu zvikwainzi kunodiwa mwana wedangwe sa ndandakaisipamisa musikanawo ndine gore randakamurowa gore randamurowa ndobva ndaikumikidza chinyi zvinhu zvangu izvozvo asi chiri kundinetsa kuti pane mwana uyo anoita sekuti ane zviri pari nekuti kubva zvigore randatora zvinhu zvangu zvino zvinozotanga kundifambira zvakabva zvatanga zvichirema ndopakazotanga taza kuti ndiri mwanga yandakaenda ndikanomuti mubaye kudedza paglazi ndikamuti mubaye murume uya ndakangoona achiwira ukakati sekuru mwana wamandipa hai ndidzokerai ndikambozama zvezvimwe zvikaramba ndikambozama ndakatombofunga kutomuisa riri demo chairo
nekuti zvinhu zvangu zvese zvakavhiringika pamusaka pani pamusaka pake pazviwana zvaina zvane chimwe chimwana chacho chinoonererwa zvisingaite chinoita basa rekungotaura taura chinguvhotomuka chichingotaura kuti vakazodai ndikanasa kuti ndoti ndakutori handei uya tinamata chacho chati sekuru munoti munonamata chicha chamunonamata ndakambokungura kuchitema nedemo asi mwana wangu mukomana uyu handidi kuti adini azotambe nemunhu uyu shamwari yawo iya yavaitaura nekuti murume ndi akandishungurudza kuti ndizosvika pandozvinhu zvakazoita kuti zviuraise chinyi mukadzi wangu ona wangu kutambudzika kwese kutadza kuti buda zvakanaka munyange muzvikoro kunoti pfungwa dzacho ndaitora maizvitora vakatsanangura saka vaiti vachititsanangura sama muri madofo kuchikoro inini kunyakwa wakomana kundoko akakanyanya madofo okay wakaiti vatovharana last vakatorigwa fungwa kana mudhara saka ni isusu manje takazosvika panguva yekuti imimi mbovharai maketeni isusu tosvika tomira nechekuseri kwemaketeni imi muri mukati memaketeni muchitsanangurwa nawidza nditika kuitira kuti timunyatsi kumbozvinzwirowo zvichibva pamuromo wawo saka vaibva vati kubango vakangovhara maketeni vochitaura sekuru uchitaura iwo anoti ichitaura waibva wanyarara kutoti hidha uyo ari apo watonyarara amati vanenge vatoona se vanenge vaudzwa kuti chionai vonyara vototi bhai totodzokera zve ndopakasara vachitotaura kuti ndakazama nepandaikwanisa kumubaisa kumuuraya ndikaita n'anga dzakasiyana-siyana asi ndakamutadza asi zvisine ndichamuzama chete atimutemo chamuzama chete handii kutaura kwamaka kuti enge muritaura kuti makakundikana kubva kare wani makazviitirei kati ndo zvandakatozviitira dai ndakatoziya hanzvadzi yangu iya payakandibirika paya ndaida kupa zvandakaregera akamupa pamwe zvandaida kuita zvakadai zvakafamba oright baba aya vazotaura nyaya yauya baba vanozoita mazuva akawanda baba ndokobva washaika baba washaika ndakatagadzira kuenda kumusha ndaenda kumusha zvikei vanhu vanoitawo zvebhodhiving yakaitirwa panze uyu munin'ina wangu yayo yakumbonditi dzingai mabonga aende chichichi akazomitiswa manje ndapanga ndakasiya gore iroro ndogore ramitiswa munhu akamitisa ngari murumu bva katokatadza kugarikika saka bvangodzokwa ndikamwana kaikai nditika vanhu voda vachitora mwana uyu uchengete ndikadai ini nditori nemutoro wangu wandotoshiya zoti ndopowani iye mai yacho munoti titore mwana wake ndichengete iye mai yacho ndomboita basa rei ndopinda zvozvani kuti ndiwe mukuru handidi kana auyo tichidya sadza tinongomupowo sadza zvanei yacho ndozvino zvekuti ini ndichatsogara futemba ina murume handina wani basa rangu ndiri kufamba ndinoita sei ndikaumana ndidi apa mwana wacho akumbereka futa nematambudziko anga nawo asakazooparatika zvake akaitawo zvakadini zvakanaka taakumusha kuya vanhu vochemidzana paya uya kunzi bodfing vanoita bodfing kumakuwa nowiga pedza vanhu votogadzira todzokera fumire usiku hwacho manje vanhu vakarara vanhu avavigwaka wangu mwana musikana mudiki unorutsa vamwe vangu vakararawo kune imwe rumu ndodedzwa ndonokerwa kunze kuyai kumafo kunze koedza uya mwana zviri kuita mwana awaita sei ndosvika mwana wakabudisa sokudai rurimi ruri panze kubvunza kadiki katori ne2 years kamwana kamunin'ina wangu kakaya kekumitiswa kaya chii zvamboita sei ndikanzi mwana wangu tanga kunge unoita sekuti uchema kunge zvinoita zizi zviya zvito zvaaita kuchema sezizi mwana ichema kunge sezizi ndakatarisa kudai zvikaita sevanhu vari panze otomhanya kupinda mumba zvaita sei mwamba dzito pakabva kuti zvingazi mai mwana toberekai mwana mubepa zvina zvisinomira zvakadini zvakanaka ndakatora mwana bhozi yakazenge ane kamwe futi kachichi kanga inako aka kane 2 years ka ndatobereka kamwana kaikaya tabvunza waonei kakangoti ndaona sekuru upi zvikanzi muguva ndozvega zvakakataura ndabereka mwana uya zvisinei zuva rakazosara robuda ndaenda kura ndazoenda nemukaziya kuti titsvage munhu anodini anobatsira hatina kuziya kuti it was too late tatangirwa kudhara mamatangirwa nana nababa manje vakafa baba afa izvo hatisi kuziva kuti sisimeni nguva yawigwa munhu munaamuka wangu uyu musikana kadiki aka ndokanyanzofamba neakasimbos kaida aka kamwana akasingaiti zviri zvese twakaona vachifamba unopinda muteleti pawanongedza wangu iwe nai jesu saka baba ava vana kufa vakatongofa vakavigwa zvokumuka sa vanga vasina kufa handei vanga
mweya wako unonetsa kwana unongotenderera uyu wangu uyu manje uyu ndobva aona ana wakaudza akabva anyarara saka kuzorutsa usiku kwaichitiwa kwako kuchichirutsa kuvhunga zvaonekwa zve avo baba nhe yangu ndawakabva waita midzime yakadiwo yakanetawo kwakuchirwadza patazosvika paya tabatsirwa paya takuona munhu mabatsiro ari kuti taushandika akangonenzenete kwakutoti tidzokerai nemwana kumba tadzokera nemwana kumba kwekasvika tonzi nhumbi dzotoda kutoburiswa dzitogoyiwa pakugoyiwa kwenhumbi zvechokwadi kutaura chokwadi baba vangu inini vakangonyatso zvinhu zvavanga vakangozvinyora pasi zvese kuti zvinhu zvese zvafamba zvakadai zvakadai hawana havo mwana wakamboti uyu handimudi nekuti kana kuti wakazodai vakangonyatsokuva zvinhu sezvazviri zvekuti mese mungori wana wangu handitika zvinhu zviya zvagoyiwa mwana watatesa mumba kumanheru kusara vanhu utoda chikasadza remanheru hakuna munhu kamwana kaikavo pakafa kaingepi akapakafa kamwana kemuninginaka kamwana kaike muninginaka yakati yese mwanayo wakafa ndakabata mumaoko kudai sisimeli handifi ndakazvikanganwa nawe yandiri kutaura yanomboitika kare zvakaitika manje 2017 inini handikaziva kuti mwana wadi wafa ndiri kuti ndigezese mwana ndodai ndakangodedza zvomwana achadairiwo muromo wangovhurika maziso angu zvichamuvhurika vanhu vakadzi vakuru vanga varimo vapinda mupero mangandiri oyo nhayo ichi muningina wamama wangu topanotobvunza kuno mwana toni watotora mwana zvikanzi achimbomira panze ndamira panze paya ndotoona vakadzi vakuru machembere vakutopinda mumba medu ko zvaita sei amai yangu akangotaura chivhero kanzi hapachina munhu kanzi hapasina mwana watogona maiwe vakutangidza zverufu kuti hwani zvadaro zviya ufumire mangwana makusera vamwe vari uchiri kuuya zvekubata rufu rwunyowano havasi kuziva kuti kune fresh rufu rwauya varikutoti tikunobata kwamudhara vaziti kune mwana wakafa futi madeko kune mwana wafa wakatonzi kwakutosvika pasaidi pani pasaidi pasekuru mwana watofushirwa pasisimeli zvinhu zvakandibata panguva yainzi vanhu vanga vabva kunoviga baba vangu time yacho vanatete vangu vakasvika sokuti waindinongedzedza kuti chidzokerai zvekuvarume handiti maiti hanzvadzi yedu ndo yaikuta sei kudzokera kupi kuvarume zvino hanzvadzi yedu yaishipo kati saka tototanga kutodzokera kuvarume nhasi iye wafa nhasi totidza kutodzokera kuvarume tange madigadzisa zvinhu zvatakasvika nehama dzenyu saka panguva yatakanda pamakuva utononzi paumbo mai vemwana singaimutaure ti ndakasimuka ndikataura ndakataura zvandinoda kuti vaya vaiti hanzi muchivharidzira hama yenyu kuti munonyepera hama yenyu izvi zvinoratidza uipi hwakaipisisa nekuti imimi mairambira hama yenyu izvi zvazvo zvimwe zviburitsa zvega pachena wani since mumusha muno muchifiwa kana kwamwe kunofiwawo hakuna kunofiwa navarume vakuru makambozvionepi kuti murume mukuru unoenda nemwana ndikati madzitete amundoda kuti mundidaire dairai kuti zvinorevei makazvioneka oraiti unonodzokera achiti mwana wakaisepi ndidaire hapana akakwanisa kundidaira mutete vazoti aiva zvakawanda mwana vabana banguro akati aya musiyai ataure ndo pakazonzi vanhu ngatifambei kuti tione kuti chii chiri kumbonyatsirika ndopafamba onzwa zvese munyaya baba vangu inini vakanga vaine zvinhu zvakawandisa zvamunonzwa nemheni mheni vakanga vaine nzou mheni vaive nadzo futi riya rinonzi gondoro mati mheni vaive nadzo futi mheni vakanga vainadzo asi vainzi haina wayakambove iyo yakanga isinomboshandiswa asi wakanga wangori nazvo vanga vaine nyoka dzavodzo zvavaitora zvimwe zvacho vaiti vanga wakapohwa budi muti saka mumwe muti uyu ndio waizochinja kuita chinyi nyoka munhu wachichinja kuita wakomana ndokwawakabva nazvo saka ndoko pakazobvunzwa vaiudzwa kuti zvamaibvunza munhu uyu kuti ningirikini zvamaitaura naye kuti akatora zvinhu akataura kuti kwaakazvitora akabhadhara akapedza hakuna kusara chikwereti iri onai panapa basa ravana chiti zvanzi zvechokwadi akataura kuti zvinhu akadini akapedza haada kusiya chikwereti akangoenda notora zvinhu zvavabva wabhadhara zvawakanobhadhara ikoko ndobva zvadini ndozvakapera baba vangu inini vakanga vari munhu wekuti vaipomera manzwa kuti vamwe vana vakasangana matambudziko anoti zvaitwa naningi iwo achinatsakuziva kuti ndivo vanga wakaita zvinhu izvi handiti muri kuona saka kuzobvawo kuchichitiwo gore patakangovigwa mwana inini kutaura chokwadi sisimeri gore ravigwa batapedza kuiga iyo tichiviga mwana inini handazombodzorokera kumusha kusikana nhasi kumusha ndakati handidzokeri
chikonzero ndei ndinorota baba vangu vachidzingairira zvisingaiti vachidzingaira chinzi vachingononga vachinzi baba vangu mweya wavo hauwani chinyi au baba vangu mweya wavo hauna zororo niko kuda kwekuti wane zvimwe zvinhu zvavakasiya zvavasina kunyatsotaura ndofunga pane papa pakadzikadzika pavasina kukwanisa kuti vapadini vapakure kuti apa zvakamira sei isimeli inyaya inondirwadza imwe nguva ndinombosvika panguva yekuchema zvakapfurikidza mwiri sisimeli handigoni kuti ndinomesikidza chinonzi imba muchindona ndakadai handigoni kuti ndinonyatsoshandawo zvinoitawo vamwe vana ndinoedza nepandokwanisa kuti ndishandewo zvinoita vamwe vana kuti ndinyatsozodayatsobudisa chinobatika hazviiti pavana vanakangotanga kuselekta especially musikana mudiki neumwe mukomana mudiki vanobva vakangotanga mudiki anongoita zviro zvokuda kunditonga kuti nekuti iwe hauna murume saka unofanira kuteerera zvandotanga vana vakasvika pakuti imba yanga yakasiyiwa uyu ngaamire ega ini ndomira ndega ava vomira vega saka umwe mhanzvadzi anonditeedzera ndeyabati aiwazve vana takangoberekwa takadai saka imimi munondimanani imimi kana mati momira mega ini ndomira nemusikana uyu imimi momira mega saka vaningi navakazoziva chokwadi kuti vakanga vari vanhu vaiziva zvaiita baba zvinova zvarikaunzi uyu ndiyo zvakazosaka kuti mwana wake azofa nekuti patakazomboenda mwana asati afa kanzi afanira kuti ataure nyaya yaanoziva akati ini ndaimborarana baba asi wazobvunzwa akati ndakambodaro asi ndangotaura pokuti ndaida kuti mwana wangu ararane handiti saka munenge nokwaimborarana baba wako achishandiswa zvemishonga iyoyoyozve asi aizviziva ka aizviona ndosaka aimira kati aitora saidi rababa waizviziya ende unoona sekuti kana panhau paitaurika nhauidzi vachifadza vakazotaura zvakati vanga vari vanhu vaiva kuti havaida kuti nyaya idzi dzitaurwe vaingotaura mukuzvitaurire idini nyararai baba ndobva vadini zvavo vafa zvese zvazoitika mwana wayo wafa tadzokera indatakura vana kuti tadzokera kuti tine imwe hanzvadzi yangu mudiki aiwa uyo ndokutogara itori hondo asi ndombota sondaisana naye achiti akangofunga afungira nongoya achida kundirwisa akauya achida kundirwa kekutanga ndikangomurigira pasi ndikamurowa zvekuti akanga akungoita zvokuti aingotaura ari nechekura achingoti bva panapamba pababa ndikati aiwazve hapana munhu anomborambira pamba pasiri pababa wake iwo rongondudzwa kuti muni wangu baba varipo ukangondudza ndinoenda kuchekuruka hapana munhu anorambira pamba pasiri pavo achigara achinetsana neni anenge aine vamwe vasikana vadiki anenge achimubheka pamabasa ake anenge achidini achiita ndikasvika zvangu ndodini nyarara asi anenge angoya kuzondirwisa ndichakudzosera ine kana ndakudzosere kana wauya kuzondirwisa ziva kuti uchandirwisa wakazitosimba tadaro chiramba chingodini tichinetsana kusvika ndopandakazongonoti ini naona bheta ndingosiyana nawo ndasiyana nawo ndoudzawo hamadzana pamwe kuti ara inini ndo zviri kundinetsa vana kati nyaya idzi tinete chingogarisana ndikati ini zviri nani nditame tinotsvaga kwangu ndega kwakunogara vanete tonga anoti nai mai wenyu wakati kusiyawo kuti unochagara panapa nevana zvinewo ukabva unoti zviitisi ndati munodaro zvenyu asi honai kuti ndiri kushungurudzika pano nevana siku nesikati ndinokutambudzwa matara anogarwa panapa haperi handiti zvikanzingwanepawiri pacho pakasiya panzi imba yakashandiswa vana vese ndikati ai yakashandiswa vana vese asi kaoneka zvine muromo ini zviri nazvangu ndidini saka nenyaya yekuti vanga vaine vasikana nechekuti uyu ndiye kunzi akafumurisa zvinhu zvani zvababa saka chimwana changu chandoka chakando chakazobvudza vanhu kuti ini ndakaona sekuru vachifamba wakapfeka sutu yakadai ya wanga waikonayo saka ndopa chakabva chati iwe mai ndaida iwewe nekuti iwewe mai wako ndo wakafumura nyaya zvinhu zvangu saka iwewe ndo wandaida ndadati mai wako warwadziwa zvino mai wako masimbiro awo handikozivi paakanyatsotsika papi ndikati papi ini amai prayer warrior ndosaka zvakaramba zvadaro baba vafa zvoka zvadini zvapera aiwa hondo yekurarwa haisi kumira iri kuramba ichingodini ichingoenderera ndazogara ndaenda musha kwatetongwa kuti mainini uya muone ndiri kupuwa zvinhu zvangu zveugomai ndaenda paya ndiri kupuwa zvinhu zveumai wadedza nekuchechi kwavo kuti vaone zvinhu zvavo zvifumo zvakanaka here nauya yazita ndobva yabuda futi nauya zita yabuda ini ndikati naitete inzwa futi nauya yadini yabuda izvozvo zvini ndakutora action handichamira ndopa ndakabva tadzokera vandanotanga ndichinoudza iwo nyakuda kundipa zita ndikati sisiwe tete sisi wenyu ndakunowananga kana kuri kuti hapana achandirambidza inini ndo zvandakutoita ndadzokera kwekwe tete wangu anobva uya nokuti tete wangu aya takanga tazogara taaneka kumakana pamashure nekuti ane mumwe mwana wavo wakabereka mwana uyo angatofunga atosvika zvekuma 50 something years asi mwana uyo anga asingazivi baba wake ndarota nchiti
ndarota ndichinzi ndivabvunze kuti vataurire mwana kuti baba wake ndiani. Saka ndazovabvunza nyaya iya vakamboda kuramba ndobva tazosvika tikati asi muri kunzi mimi mukaramba kutaura upenyu hwenyu muchafamba makagara pauchena. Nekuda kwechikonzero chekuti mwana yawanaye unotambudzika unonzi unorwara mwoyo wake unomurwadza asi hauzi mwoyo inawe kuti makuramba kumudza kuti dzinza rake pamwe here mutupo wake chikumusha kwake ndikuudze chingomuudza izvi aone kuenda kumusha kwake zvikanzi iwo wazondidarire wandipfuma. Saka vazodaro paipeteto takanga tisisata vanhu vekuti hatisinyatsowirirana zvakanaka. Ndopandakabva ndava ndendera manje ndasvika ndikati nai tete ndiri kuzwa ndina kuti imi muri kunzi makambondipa zita. Saka mandipa zita imimi baba wangu akaramba chichakazaitika mazvizvanzi hapana chandinoziva. Ndati amanje amai mwana pamuri kutamba. Baba wangu vaiziva nhau asi vakangonyarara vakaenda vakasiya zvakadaro. Nawo akutambudzika ndini. Vamwe vese hapana anozwa kunzwa kurwadza kwekutambudzika kwandinoita ini. Hanzodzi yenyu futi nezvayakaita futi pandiri handiti. Imimi makagara mune zvamanga maita. Pandanotenga chigubu changu chepetrol 5 liters. Ndari manje amai mwana zvandakutotendera kuti titaura. Nguva iyoyo manje tete wangu vakazinge vatokuvara. Vakanga vakuvara gumbo vachikoka gumbo. Pandakavabvunzana nawo mwana wavo uyu vakazomutaurira zvake kuti baba wako kusha kwako ndekwakati ende munhu iye akanga ari munhu weukamu that's why vairamba. Asi zvimwe zvacho zvavainzi vafanira kuti vataure maringe nemwana vakaramba kutaura ndobva kwakangodonha tete ndobva vachikoka gumbo ndobva isoso. Saka vari nechekuti simbi yakabva kuswa nezuro ndobva ndakabva ndavatanga nyaya dziya manje dzekuti mimi tete ndiudzei chokwadi ichi chamakandiita gore randakaberekwa. Vakutanga kuramba ndobva ndakanotenga chigubu chepetrol. Ndatenga chigubu chepetrol tete wangu hava kufamba. Ndati amai mwana bva ndamira kudhoo tete wangu vamwe vava varipo vana vava varipo. Ndikati ndoda kuti mundiudze kuti zvamakandiita imini chitete mukasandiudza ndini tese tiri kusvira mupi muno ipetrol iyi zvikanzi inini handina chandezi. Ndikati amai mwana muri kutamba vana anosvika vanobata gumbo iroro rakasimbi iroro vandangorisimudza kahwana bva ndarikanda pasi. Ndikati ndiudzei tete vadiki vangoti sisi kana paine chamunoziva pamwana dai magona madini mataura. Vana vacho ndobva vafonera vamwe banguru vandobva vanditi ngauye kuno ngambomira tazvarikutanga. Ndikati ngavandiudze ndobva ndabva vangoti aiwa uya kuno bva ndanzi chimboteerera zvandikutaura bva ndavasiya. Chigubu changu ndakanga ndangoenda nacho vandaenda kumba kwababa vaya kuya vatachika bva vataura zvikanzi ndati mii nhau yamuizivi here. Tete wangu futi pavakada kupa inini zita zvanzi kunyange pano vaida kupa mwana hanzvadzi dzavo dzese aingoti vausika anoda kupa zita ravo asi vaida mwana riri dangwe kwete namba 2 vaida uri ari wedangwe. Still mwana wakazopa vamuningina wababa wangu yaya vakazongomupa asi mwana yanazorarama akabva afa ari fokutu. Kufira dzakaita dzakangofa zvisingadzwisisiki kuti mwana uyu wafa sei. Baba vanobva vataura naye oraita zvatangoita ndezvekuti chimbomira tione kuti gone kuti tifambe. Ndati manje ana baba zvoda kukuta ndiri kukupai 3 days. Ana baba handirare inini ndiri kurarwa nezvinhu zvawanda zvandisingachanzwisisi kuti zvinezvi zviri kufamba sei. Zvikanzi chimira totori 3 days chendikati masi mukaona 3 days apfuura pasina chafamba ini chaita honde kuti hamuzondigona. Baba vano pakabvata oraiti tichaona kuti todini toita sei. Vana vacho ndobva vaenda nerweseri ndobva vasvika kuti sekuru mimi hamunganzika nemwana mudiki ngatifambei mimi mubvuma sekuru munofanira kuti muvharisei nyaya iyi. Vana padomwe mwana wacho zvidii anoziva nhau dzinoitwa nani namai vake. Baba vakati manje patosvika nyaya hapachatoiti kana zvichatoiti timuvhari. Idha tikatomufanisa nyaya yatoipa ngatitongoita izvozvo zvacho zviripo zvacho kuti zvitodini zviperi. Nechokwadi zuva rakarumba takaenda nzvimbo yatisati takambosvika pasina munhu anotaura kuti apa pane munhu ingarobatsira kuti zvokutobvunzwa mumarai. Patasvikawo patakasvika patasvikonzi right garai pasi musapfuga mimi garai pasi dare renyu riri panapa rakaoma. Ivava vekukwara hata havana kusara takaenda navo. Patasvika takanzwa nezvimwe zvinhu zvanga tisingazivi zvavakaitwa namai. Mai vachinzi mai ava neuroi hwavainahwo hwavakatora hwasi hwokuti vakabva vagadzira vana vavo vese kuti chero dai zvikatarwa kuti mai venyu vakadai vakavagadzira zvezvekuti havafa vakazvibvuma vachinzi nhai makabvisa bhurugwa renyu imimi mabvisa bhurugwa renyu makaita 3 days musina kugeza kwakubika chikafu kwakugarira poto iya kuvhara nesiketi kudaiko vachivanira pai mupoto makadaro chikafu chacho ndosha makapa vana venyu uyu neuyu vana vangu vanhu vangu vakagara vakasangana kunonge zvanzi uyu mwana wako ndeuyu mwana wako makavapa chikafu chekuti chero dai vakaudzwa kuti zviita zviite. Vana venyu mune umwe mwana wamunorara naye. Pavana venyu mimi mune umwe mwana anonetseka kuita vana
anotaka kuita vana munoita zvezvekuti unobata chibage kunzwa kuti chakuibva here chakukora here chibage ichi ndozvamune muchimuita muchimubata nhengo dzake mai kana kuri kuti ndiri kukunyeperai ndirambiri ndidairei nditonga vana kudaira pakati pamauya kana pamauya musiri kuwira nekuti mune munhu pane munhu akunongedzai imi muri kuramba kuti handidi vana venyu imi vari nhau umwe mwana wenyu unozviziva dzimwe hama dzenyu pakati apa dziri kuzviziva mwana uyu makamuita sei nhai mhai makamuita sei taurai vakaramba vakanyarara ndopakazonzi mhai zvandakashanda zvokuti ndakukupai mazuva ekuti imi munofanira kuti mufe ndopakazotregai nditaure zvechokwadi ndakaenda pane imwe n'anga ndasvika pane imwe n'anga kuti uyu ndatsamwa kuti varamba nezita zvikadiro zita charo rakambokoshei ramaiswa pakutsamwa kuti makatoita guri musingatauri nehanzvudzi yenyu nenhau yezita zvikanzi ndakanga ndagumbuka pandaita pane imwe n'anga sandi ndakandogadzirwa kunzi mwana wayo achemi mwana wayo achemi kuti kuti mai vake vauye naye kwatiri vachinditi mwana atete mwana wadini wachema ndopandakasvika pandamugezesa zvandakangoziva kuti makamugezesa nei zvikanzi ndakamugezesa nemvura zvikanzi mvura ikaita sebva waramba kutaura ipapo handopa wakabva warambirira vakati aipapa vachatauri vatazonzi orit chiendai asi mboendai munouya nevamwe munouya makakwana ndadzokera kuye kumba kuya ndakabva tasvika ndobva vana vakabva vaita sekuti havangotsikana zvekuti mai ndo zvavautswa ndobva vasvikopfurira kumugba wakasvikopfurira ukaenda ndobva wasvika kuya ndobva tiri murochitaura ndikati mai mwana mimi vana venyu vacho vari kudaro munofanira kuti mudzibaba wenyu kuti inini ndarota chidzi mimi ndii makauraya murume wenyu baba vanavo ndiye wakavauraya titi vana zvavakura vakaenda kumabasa ndisare ndichengetwe ndega ndoparakanwa kuti manje zvezvo zvaipa tadzokera kuya ndasvika tagara ndikati chindipedzisira kanhau yangu iya kuti chawakambondigezai imvura rudzii waramba ndopandakavefuya futi nechigubhu changu chepetrol chiya ndikati ndauya futi hama yangu mbiri patakasira paya ndopatiri kutangira ndopakazoona kuti zvaoma ndopakazodura kuti ndakagezesa nemvura yechituma iyo mvura yechituma anenge achiiwa nepi nai kumarisevha hanzi ndakaipuhwa mheneko neimwe n'anga kwakatoipuhwa kure ndokwakanoipuhwa mvura iyoyo waida kuti zvidini zvanzi ndaida kuti havo vaimbofa wakaroorwa ende kutoita mwana kwakaita lake kuti wakaita chii wakaita mwana wanga asingafaniri kuita mwana waifanira kuti ungoita munhu wekuti unenge uchingofamba uchingopinda mubhawa uchimwa doro ende chinhu chaifanira kuti chikurai chirwere ndo chaifanira chikura kana nepaunofira hapana munhu aifanira kupaona bhozi baba wako mai wako wakandirwasa saka ndaida kukwasa mai wako ndakanokora tsoka yamai wako chakagadzira kuti ndokuti ndo vakanga vafurira hanzvadzi yangu kuti rambe chinyi nezita ine alright nditavangota zvaataura dai chimudini chimusiyai saka vadaro paipai ndopandakabva ndazovaudza ndikati chari kuita ndechekuti mumwoyo menyu muri kutotaura kuti inini handingafurirwe nemwana mucheche handingafumurwe nemwana mucheche muri kuda kutuma vana venyu kuti vaende ndikati asi pavana venyu vakomana ndaona paine mwana wamatuma ndikurota mwana wamatuma kuti aende pakati pakati asi ndazoona aita accident asi accident iwarning yekuti iwewe inini ndiri kurwisana ndezemudanga kaiti iwe mwana unopinda papi panhau yekuti mai vako ndio hama yangu nhau dzatiri kutaura mai vako anodziziva uri kuzitaura nemuromo wavo wani zvikanzi upi kwacho zvesho vamangwana acho vakanga vatoronga vachoti vari kutuma vana vavo kuti vanoita chii vanoita urongwa ihwohwo zvechokwadi mwana wayo andakataura akanoita accident mota akanoputika mavhiri ekumberi yaputika mavhiri ekumberi obva yanorowa mota imwe murungu ikaparara beyond kurwendo rwacho kwavanga vatumwa kwacho havana kuzosvika zvadaro paipai ndopakabva vazochizofonera tetangu kuti uyai mini ndiri kurarwa nezvinhu munoziva kuti tetangu anoti kana makagara kudai varikwei chero dai anga variko vapenyu asi havachafambi vari pauchena vakagara kudai makagara munotoona kuti munhu ari kurara nemurume makatarisa chero dai panhu vanongoti vakangoti gari vangogarira vanonga vakutorara nemurume vanonga kutoona kuti vari munhu ari kurara nemurume kutange munhu ari kurara nechimbobobo muchibvunza kuti chero masikati yoweka hanzi maiwe munomboziva nhengo yechitokoroshe yakakura kunge zvakaita gumbo rangu vakasimba munhu akasimba zvezvo saka nezvino muri kuzvifambisa sezvo yowe kana tichadika ndochazoti ndozvipawo handika mwari we ndikati munozviti muzvipani andiwo pawakazvitorawo ndiri wakwangu achizvida gara kana zvinhu ndiwo waizvida saka nhau iyi vakazotaura daro inyaya yekuti nanhasi sisimeli inondishungurudza handina munhu wandikuzoyawo kwandaita kunoku ndiri kuda kwedza kuti zviite sekuti zvinobuda mumwoyo handichina munhu wandinonyatsonanga kuti wakomana kaini ini ndine zvakati zviri kundiremera
misi ndenguva dzimwe nguva ndakagara ndikati nguva yekuti kandinomboteererawo dzimwe mamasongs especially gospel ndikangonzwa inoita kuti bata inoita kundidzorera kumashure kwese kuti wai inini ndega mumwe ndakabva ndasarudzwa kusarudzwa zvakadaro kuti kunyange nhasi afungotora chinhu chake anongonanga inini at the same time ndouya futi ndodzoka futi ndoti asi ndingangozvida yangu mwari vane chirevo neupenyu hwangu one way kutanga kubarwa uye achiita zvaita baba ukabva wakaenda zvikadini ndiri kutambudzika zvangu upenyu hwandiri kurarama hwakangooma asi ndiri kurarama ndiri kufema kune vamwe vakatofa nenhau dzakafanana nedzidzidzi saka inini ndaida kuti ndizombowanawo kuti ndinombogara kana makanzera kuti ndiganira kuti nguva yangu misi inenguva ndiri munhu wekuti andangogara ndakabatwa pp nekunyaya yekugara ndichichema ndiri munhu anogara achishungurudzika zvisingaiti kofungoti saka inini upenyu chazouya kana kuti nditange kuti ndiite chino hazvibudi nditangewo ndidai chino hazvibudi ndine vana vangu vairi ndionewo kuti ndarozoti ndawanawo munhu anondidawo munhu anondikamfotawo mukati meupenyu hwangu ndisimede relationship yachaina kwainei ndeye kungoti 1 2 3 step zvatopera ende kupera kwazvinoita ndekwekuti munhu anongonyarara so chero ukamubvunza kuti zvaita sei haana chaanombokudza kandopfutseke kana kuti iye nganoti kudini anongonyarara zvotosara zvakadaro kutange ukaiswa munyama asi paunoita marelationships nevanhu vako ava munomborara vese mati paunoita marelationships nevanhu vako ipapo pashort time iyoyo munomborara mese pamunorara mese wakunzwa sei kungonzwa zvakangofanana nepaipo waiti hazvinakidzi kana kuti zvaakuita zvichinakidzawo iko zvinezvi ndakutanga kunzwa kunakidza kwazvo asi kubva kumashure kwese kufunga kubva 2010 kusvika ndofunga 2016 andinambopera ndakaita boyfriend ndikasvikirwa so ndainzwa unoziva kunyangadzwa kusemeswa kwekuti kunzwa kuruveko rwekuveka munhu wemurume kuti andikatoze nini saka ndakazvaitoso kuti waitopakazozobhoi papa ndoti pakatanga kuuya munhu womumulife mangu depo woti mawirira kuno kunhu zvatoparana ndopinda kafine pfungwa dzedze dzekuti bheta ndingosiyana nazvo ndingodini zvangu ndingozvigarira ndoona zvemumwe munhu ndotosva kuti inini hangu handidi wazoti bheta ndimbodinizve ndimboedzazve kuonazve zvadaro saka zvinhu zvezvi nokuti zvinondishungurudza zvekuti ameno ndinozvitsanangura seiko ndinoshungurudzika zvekushungurudzika zviya mukati mumwoyo wangu saka chandaingoda hangu kutaurirawo kune vamwe vabiya mudezvekuti zvimwe zvacho mukaona dambudziko rinonyanya kukushungurudza ari zviitwe nemunhu wekure kure zvinoitwa nemunhu ari padhuze dhuze newe ndiye munhu anokushungurudza mukati mekurarama kwako ari weukama futi kwete munhu wekusaidi hanzi ndazoroiwa nambuya vekunhingirika inini ndiri kushara from experience po vangu inini baba kwete bamukuru kana kuti pamunini kana kuti chii vangu inini baba ini saka mai yangu hasha dzedza vaita mumashure meso izvo baba vaisa mhepo iye yekuti mai vangoite zvezvekuti chingundishungurudza vachindiveka saka mai yangu kuzofa kwakazoti vakamba munhu wangakuziva kuti pane zvakaitwa handiri kukona munhu akazotofa zvokuti ndo zvimwe zvinhu zvakamuuraya saka mwana wangu akazoona kuti ndaona gogo vachipopota vachibvoko vachidini vachindina ndozvakaura saka handichazii kuti zvino nhaui kana kuri kuti baba ndovazvishongasa huku pana mai tinozvipedza here kana kuti tichafa tichitambudzika chete kuchechi kwamunopinda kupostori vanoti kudii kuchechi kwatinopinda kupostori kutaura chokwadi sisimeri kutonhodza kwete kupedza dambudziko zvongoita kuti zviite right chete padambudziko riripo dambudziko riripo kungotonhodzawo zvingoitwa sekuti zvinombokulawo panguva yacho asi vanoti zvinozopera nhau kupera vanoti zvinopera asi kuti ndanyatsoona kuti ndanyatsobviswa kuti zvinyatsokupera hamene kuti zvichazopera zvaita sei nekuti kubvawo gore randazofa baba apapa infact patime yangu achirwara ndiri munhu akambobviswa imwe nyora so nekuti kana nhasi pamusana pangu pane nyora iyoyo munhu akandibvisa nyora yaitoti ndaingonzi ndine nyora miri wangu wese wandakati ndaitemerwa
munhu yakabva vanhu vese kubvisa zvako nyora une nyora imwe chete nyora yaina kutemerwa nemunhu yakatemerwa nenyoka baba wako zvakatuma nyoka iyi yenda zvekuti kana ndikada kusangana nemunhu wechirume chaizondinyangadza manje nyora yayo ndo yaibva nechepamusana yaibva yabva panze munhu akangonzwa kuti akufarira nyora yayo ndiyinobva yamira watosviba zvobva zvaita contribution nemvura yaya yechitunha anoda kusegera padhuze nechitunha ndiya hapana ya zvakaoma handiti murwa saka ndakazwa kuti arga ndiendo kupi ndimboendo kunotsvagawo kuti ndingararamise vana vangu sei vana vangu ndakasiya vega handina kusiyira munhu ndakasiya vana vangu vega nenyaya yekuti chero dai ukati ukasiyira munhu magara muri wemunyama zvinombonaka zvichimborema zvimbonawo mai wenyu havazotumiri mai wenyu vakazodai mai wenyu havazotumiri tisimeri ndakauya munomu ndichitambira ndaipuhwa mari 1.8 manzwa ndiyo mari yandaipuhwa asi iyoyo ndaingotseketudza kuti zvitoita sokuti zviri right izvo zvisiri right saka inini hangu chikumbiro changu padharise kuti dai ndaimboona munhu kuti ndimbogarawo vachimboona kana kuri kuti vanondibatsira kunyange nemunamato chaiyo tichiona nguva yekuti tinyengetose kuti zvinhu zvibude mumwoyo mangu zvisingaita kuti dzimwe nguva ndamunhu wekuti dzimwe nguva ndogonongonzwa kana tsinga dzemugodzi kana chiveveso chatisinganzwisisi mwiri wangu wese unoita chiveveso pasi petsoka maoko ndikangotanga kuita sekuti ndinorangarira nhau idzi dzimwe nguva munhu anogona kungondona ndichichema so mai ava vanopengerera vari kuchema vari kuonga vachimbocheme asi munhu asingazivi kuti mukati memwoyo unenge ndiri munhu weyo akaremerwa zvisingaiti ndakaremerwa zvisingaiti dzatakapindana nadzo dzingaita sekuti pamwe ingano kana kuti asi asi mukati memwoyo wangu ndiri munhu weyo akaremerwa zvekuremerwa zviya aiwa ndakunzwa mainini 41 ndiri mukuru kwauri negore chairo ari maprayers hazvinetsi tagara ndambochitaura masikati tikuita prayer group ratingoita but it's only for 14 days fasting yacho yatikuda kuita iyoyo fasting yeda tinoda kuita ndeye 14 days kutanga nemusi nasichinga ni monday tingadeta takazvinonga kuti takatanga kutanga nemusi wemonday vhiki riri kutevera ichi paeaster ipapo ndo patiri kuda kutanga kuita fasting yekusvikira 2 weeks 14 days handitika saka if you don't mind toda kuita whatsapp group rachona you can join in topanana matimetable ekuti nguva dzakati nenguva dzakati tinoda kumboita nguvapo wekuti vanhu vane maproblems avo vanhu zviri kuvanetsa vane zvavari kuda kunamatira vambochema pamberi pamwari vakazvitsaura mukudya vari pamberi pecross chaiyo handiona so if you don't want you feel like you want to join you can just nchazo kana group ravhurwa tozokuedhawo ikoko so guys kune vese vari kuda kupinda vane zvavari kuda kuita serious kushungurudzika chaiko tichipanana haritaurwe anything rinongopostwa mavheses chete nekungonamata fasting for 14 days chaidzo toda kuti tichipedza 14 days we want to encourage others and toda kuinspire vamwe we want to come back pano nematestimonies kuti ini ndainamatira zvakati but zvakaita handimaona indainamatira zvakati indakuudzai maprayer request yangu masikati kuti ndikuda kunamatira chi ndakutaurirai handitika saka umwe atouya handitika atari kuda ndinefunga ndina about 3 kuwhatsapp zvakare vauyawo vachitada kuzoedha muwhatsapp group iri saka zvandichete ndichangogara ndarivhura ndoedha vanhu but ndorivhara haritaurwe tozongorivhura patinotanga fasting yacho zvakasimba handimaona so anenge achida auya pai anouya kuwhatsapp then totanga then iye kutotaurai nakansela haisi nyaya tinokutsvagira kansela pano topa kansela handitika but patichatanga fasting iyi toda kuti iwewo newo zvirevese urevese pamberi pamwari umire iwe there is nothing that is impossible namwari hakuna chinoramba najehovha uri kunzwa hakuna chinoramba najehovha chero ndambotaura masikati mumwe munhu achitokwanzira mutaura it's impossible ndikati iyo shamwari kana uine faith yako unomuvha gomo kuri challenge kuti muvha iweweka ukariona richimuvha kudai iwe wega unorona richimuvha kudai faith yako antiwaona faith yako unongona zvinhu zvichingokuitira zvimwe zvinhu we are too reluctant unotombokangana kana kunamata dzimwe nguva munhu we are too reluctant saka mamaproblems unozati panenge uri too reluctant pa Satan panenge achitamba newe ndo panenge achikuita bhora rake left right and center but the moment you stand on the truth on the word and say God here I am coming with nothing
anditika handina chandinacho ndikuya sezvandiri nedumbu rangu riri empty ndoda kuona ukuru hwenyu ndoda kuti mupindire apa hapana chinoramba saka iyo that one ka tinewe on that one. Okay, pani tine makolas ari kufona rega tinzwe vari kufona makolas tinzwe vari kuti kudi sister hello hello pachironga. Oh, it's still connecting. Let's wait for her. Good connecting. Hapana chinoramba. Guys, arisi ichangeri WhatsApp group rema prayer arisi WhatsApp group rema kuwa ndere WhatsApp chete yanditika vanoda havo kurevesa pamberi pamwari. Iwe ndiwo unoziva dambudziko rako, ndiwo wakapfeka bhutsu dzako, ndiwo unoziva kushinya kwebhutsu dzako. Ini handizivi, ini ndoziva kushinya kwedzangu bhutsu. Uyo ari kuziva kushinya ndikanditira kufonera break ndofunga network or something. Ndiye anoziva kushinya kwebhutsu dzakewo anomaona. Saka iwe zvichadhipenda kuti iwe how serious are you. Saka vanenge vachizouya muchifunga kuti maybe pamwe iWhatsApp group remakuwa. Harisi WhatsApp group remakuwa, rongori WhatsApp group reprayer chete, nothing else chete. Anti maona hanzi uri kupi kole Pretoria hanzi ari muPretoria kumusha kwainde kupi kole kwaMutare. Alright, hey kwaMutare ndio bzeri kuMozambique kuona vanhu vanenge vakakomba vakatakura kauko ish. Alright, nachitira kumufonera bheka ku reject aminoti. Alright, wow amene anga chifona. Right, so yeah, nyaya ya cancela nchakutsvagira cancela kola and then ndobva ndadi guys vari kuda kungotaurawo na kola mashoko maviri matatu. Tine imwe guest iri kuya izvozvi handitika maviri matatu handitika mashoko. I'm only taking only 3 callers to accommodate this ningirikiri this other caller ari kuya. Only 3 callers varida kufona fonai namba dzekufona dziya munodziziya handitika fonai varida kufona tiwane kupinda panyaya yechi2 fonai varida kufona chitaura na kola mutaure navo andimaona varida kutaura na kola please itai kuti mufone titi mutaure nayewo tinzwe. Upenyu hwakaoma. Upenyu hwakaoma. Nda yakutonga iri masuri. Upenyu hwakaoma zvati dzimweni dzenguva ndikaita sati pandikoremerwa zvakanyanya pfungwa iyoyo ndikufona panhamba isiri. What is going on? Pakuti atuma malive panapa. What's going on? Upenyu hwakaoma zvati dzimweni dzenguva ndikaita sati pandikoremerwa zvakanyanya pfungwa iyoyo hapana chinoramba.
Hello, ndikukunzwa ndikutoti ndikutry kubva palive because I don't know what is happening in palive panapa. Yangoenda kwayaenda uku zvino amen kuti zviri kufamba sei. Network Saka iyo that's what is happening in palive panapa. Yangoenda kwayaenda uku zvino amen kuti zviri kufamba sei. Aichatondipika na option. network Aichatondipika na option yekuti ndovhara live nepapi. Saka iyo that's what is happening in palive panapa. Aichatondipika na option. Mire but they want to do with my life. Shondo dzimane papi nene. Aiwa abuda Shuru just kune mwari. Hai network futhi sisimele. Inenge yadzoka. But ini haisikundipa nikiki. Haisikutondipa nikiri option ndendiripo. Madzoka on yaita futhi I think ikuita up and down. Very long and afanishi. Izvo zvipanodzi ma 14 days ivapo chinamata ivapo basa randinoshanda zisimele kare tomboiti kuti ndingobuda ndiri pa live chichi ndichakutextira ndikukudzai. Ndinoka repamusoro but nditori nevana vangu. But imba chaiyo inoramba. Anditi imba inoramba handisi munhu wekuti unoti ndiri munhu wemubhawo anything but nyaya idzodzi dzeurombwa vanhu vanoromba vachipa vana zvikwambo uchirota munhu achiuya achirara newe she must continue achinamata ngaamire pana mwari ngaamire pana mwari asatombogivha up pfungwa dzekuda kumwa mapiritsi ngaasiyane nadzo ngaanamate zvinoita ndinoona vamwe kana achida tinomufowadhira vanhu vanoita zvedeliverance vakandibatsira inini ndakasvika pakuti ndakarwisana nemweya weuroyi waida kuiswa pandiri nambuya ndikatoona mumweya as a vision vachitsemurwa musoro nemaangels the following day ndikatonzwa kuti vafa saka mwari vanokudzika so she must stand in prayer saka itori imwe hondo yandakatorwirwa iyoyo kwasara yezvikwambo yandiri kurwisa nayo and chikwambo is the most stubborn spirit because chinenge chiti mukadzi wangu kachaita intimate newe saka is the last to go saka ngaashinge mukunamata saka imimi munacho chikwambo futi chiri kutonetsa sisimeli ndikakudze zvandinoona munorohwa nehanei unorota munhu achirara newe kuhope ende unotomuka unotozvizwa fananga achirara neni pata unototendi yani mutopfuma